Hi guys. Hanzi kune live kwaDorini iriko. Tombomira here vanhu vandakadze makuwa idzi. Tombomira here vanhu vapedze kwaDorini uko. Kunzi kune live iri kupisa iriko yemakuwa kuwa ndisivi. Tombomira here guys vanhu vapedze tozotanga edu kana vanhu vauya. Maakundinzwa manje Edes. Muri right here. Hey Dale, hey Irene. Hey Kufa ndandakaisa pa mute. Tichida ka vanhu vacho vezvinganga kavazere kumakuwa uko. Tinoda kuti vauye vanhu vemashavi, vanhu vauye, vanhu vekwamwari tichida kuti vauye. Hanimaona. Tichida kuti vauye vanhu vari kumashavi newe. Regai tidzoke after 10 minutes. All right guys. Let's come back because vanhu vacho ndo vatiri kutoda. Vari kumashavi vavo, vamwe vari kuva kumachechi. Hands ewe chokumirira hapana. Yes Sylvia DQ, how are you? Dribom. Sylvia, tiri kuda vanhu ivavo. Vari kumashavi ivavo ndo vatiri kuda, vari kumakuwa ikoko ndo vanoita zvechivanhu. Hanimaona vazhinji vachona, vamwe ndo vanoita zvemajusu. Saka kana vasipo tinoudzwa nani? Hanzi makuwa chakaunda mastudi. Meno zvemakuwa etiziva ndizivini. Ukagona DQ mazana ukagona siregi dzematitizo. You are creating your big up my sister. You are creating your own content to sina clean content. Zevanhu dzonesa idzi unorohwa necopyright wakarivara. Pa! Udzokera pasi. Kagona. Hanzi you are focused youth. Yes ilaina zviri sei you are focused Zimbabwe zatimakuwa. All right. Because tichida kuti vanhu ivavo vauye chitegai vamwe guys mungozati pana patina chimbotaura nezveHaiti. All right. Okay. Chimbotegai musatina vanhu hakuna notification guys. There are no notifications here. Anowanikwa chete pa tablet. Saka chimbotegai vamwe because hatina notifications munozviziva notifications ari pa tablet chete pa iPad of which iPad racho harijoinisi vanhu. Anomaona ari kuita ndiripo zvangu kunyatsotoona tongofura chisawo malike nemalove just kuti awandi. You are doing a clean content. Amenda munhu akanganyepera vanhu kuti guwa rega rinenge ratika ndo content. Unorohwa necopyright manje unongosingazivi kuti mumwe anenge ane copyright yakawandira kudai unongoona ba udzokera futi kumasure. Clean content. Ice cream idzodzo chibika ikonti tichada kutovhura tichona chichikumboitika apa tatovhura kakutovhiwa ikoko mari yapinda. Clean content. Ukangoita chividhio chako chitenderera payadhi pako kungoti honai nhasi tinoda kufunda kuti watenderera uchitei pawangotenderera tatovhura. Clean content mari yatopinda. That's the idea. That's the whole idea. Content inombonetsa uchibika mavheji ako kavidhio kako uchibika ine ndabika mavheji honai content. Kune ndo yakapusa kuita manje content senge kumaruzuku yakapusa zvokuti tu because tuma 90 seconds video 30 seconds videos 1 minute something zvichenda zvakadaro. Halo zvicha zviri sei nyaya iyo haipere mushe kugrupu yandiri yambonetsa. Ipi iyo yatiri kutaura iyi masitokozo kana kuti imwewo hayo yatizi ukureva ipi ene. Alright, anyway guys, the guys chimbotenga kutaura guys. Tine nyaya endakaposta panapa tichitaura nenyaya yechi yekuti ini zvinondinetsa. Panokutika nyaya dzemashavi nedzemanjusu kazhinji kachona munhu akataura munoti enda unogadzirirwa zvinhu zvako. Enda unokumbwa ichi ganyatsoga wedha unoshandisa kwa kudi. Enda unokumbirigwa zvinhu zvako. Enda unokumbirigwa zvinhu zvako kuti zvako zviite. Munhu akati kunamata kwanza azvibviwe nekunamata. Azvibvi nekunamata ina unogadzirirwa zvinhu zvako. Hanzi clean content ndipezi clean content today inotodiwa original content yako inobata zviri clean and augara wakafunduka zvipande kuti baiwe page yangu azoti strike para no zviri clean. Right. Saka nyaya iripo ndeyekuti yes jisiri osakurisei kuRustenburg. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu pamunenge muchiti kwanzi paya ina unogadzirirwa zvinhu zvako kunamata hazvipedzi. Inini ndo pandobva raita question mark ipapo. Imimi saka muda kutaura kuti Mwari mudiki pane vashavi here. Imimi muri kureva kuti mashavi nemanjusu vari pamusoro paMwari. Because njusu dzakasikwa naMwari ka. Hanzi misisimeli makomezi ndiye black atichinyatsoona guys. Okay. Anmona. Sadenda kuhwisa kuti munenge muchimborevei andika zvakare handidi kupikisa. Andimona handidi kupikisa. Nokuti handiziva ndina kumbonzi ndine mashavi ndikanonamata kapera. Hani muri kuona kana kuti ndikanogadzirwa kapera. Asi I would also love to hear kune vamwe vakambonzi vane mashavi iwaya emvura.
handimona vakaenda zveshuwa kunonamata varazviramba vakati aisi takadhilivhiwa kupi kuchechi. Yes Kandrei Rasta, how are you baby girl? Handimona yes tonderai bamini muri sei ombotiwa ini ndakaendawo chi kunonamatirwa shuwa zvikapera kuti tiyazodzidza because tinotori neconfusion. Hapana ndiri kumboona ari kutsigira kuti nichokwadi ndakanamatirwa zvikapera vanhu vanenge vachingoti vemashando vanenge vachiti hazviperi itoenda kuchivanhu chete. Saka ipapo now tobva taita question mark yekuti saka Mwari akundwa here nemashavi because ine hangu chandoziva bhaibheri soko raMwari vanoti handitika is there anything that is too big for me? No, hachiko. Andimona saka imimi timbotiudzaiwo ndozati pane vanhu vechivanhu vari pano, pane vanhu vemashavi vari pano, pane vanhu vechechi vari pano. Did you see my pages? Handina kuona Amanda ndichatarisa. I will check. Hi Jane, how are you? Saka tiudzeiwo guys, toda kuziva. Tell us your experience nenyaya dzemashavi. And the other thing chandoda kunyatsa kubvunza ndechekudai, why is it kana ukaita yellow bone ukangopfeka mabrasileni ako akareba kana maperuvian ako akareba watove munjusu wotoisa nenzara dzako dzakareba watove munjusu? Imimi vanhu vanoita zvechinjuzu imimi nemashavi manjuzu enyaya anombodei? Kunomboriwo here zvinhu zvamunoudzwa kana zvamunodzidza kuzvinhu zvemashavi nemanjuzu kunzi kunofanira kuti you must conduct yourself in a certain way kana kuti inongoita munongoita zvichero zvamaita? Because panoti confuse pazvinhu zvemashavi nemanjuzu apa hatichazivi. Ini tita zvandowa guys, ida handizvizivi zvinhu zvemashavi zvanambovhera nditogwa nenjuzu handizvizivi, asi ndinonzwa vamwe vachitaura hanzi njuzu iri clean. Vamwe vanodaro njuzu iri clean, njuzu haidi tsvina, handika njuzu haidi zvisina basa. Right, I'm just going to say the truth as it is. Ndikatarisa kumanjuzu mazhinji andinoona mazana ari kurarama, handitika manjuzu aya ariko mazuva ano handika anenge ane shavi rechihure serangu rakabuda pavidhiyo riya, handimaona anenge ane shavi rechihure mazhinji achona, handimazviona majuzu echihure majuzu mazhinji, handimaona zvidhakwa zvokupedzisira. Handizivi hangu kuti ndoda kuwisisa guys, get me right, handisi kujaja. I want to understand kana kuti kune mapros and cons kana kuti aiwa ingori mumwe nomwe anongoita yaalava, handimaona kumajuzuku zvakawanda zvinoitika guys. Kana kutoroyana chako njuzu dzinoroya here nekuti tinonzwa vamwe vachinzi njuzu idzi dziri perfect from what they say. Hanzi chiure chiri kuda kuwisisa masitokosi chiure chiri kwese patinoda kuwisisawo kuti kwenyuku zvakamira nekuti kunonzi indongowawo machiti kwanzi kana une manjuzu ukangoita zvechihure shavi rinotisa, handichiwaona ndozvatinowawo. Saka imi yenyu mashavi anozogara seiko muchita chihure? Ndo panoda kuwisisa ipapo nokuti chero inini chaiche mukristu ndikaita chihure kudaiwo presence yaMwari inotiza, uvapo hwaMwari hunotiza. Ndikaita chivi Mwari vanosuduruka vanomira kure. Kokumanjuzuku yeseraya siloji zviri sei? Kokumanjuzuku zviri kufamba sei? Nokuti paunoita chihureka inofanira kutizawo njuzu iyi kana iri clean sekutaura kwamunoita kuti njuzu iri clean. Handimaona chimwe chodinesa guys, mundiregere ndoda kunyatsa kungohwisisawo, handisi kupinda magadheni evanhu. Chimwe chinondinesa ndechekudai so idzi njuzu idzi munoti dziri clean, handiti kana dziri clean handitika koseiko hanzi mubvunzo rudziwo. Mubvunzo wandiri kutobvunza, mubvunzo rudziwi, mubvunzo wandiri kutobvunza. Kana njuzu dziri clean sotora kwamunoita njuzu dzakanaka chaizvo guys, sei dzichitora vanhu dzichienda navo pasi pemvura? Vamwe vanodzoka vakafa, sei dzichiuraya? Nokuti chinhu chakanaka kana muchiti njuzu dzakanaka dziri clean sekugwira kwamunodzita vanhu vanogwira njuzu. Ndaona mafamily akwana achiya kwandiri inini achigwira namashavi emumusha achigwira nanjuzu kuti kune njuzu yemufamily, njuzu iyi yakaiswa pandiri vanoda kundibira njuzu yangu, handimaona muchibira njuzu iyi handika umwe auta zvenjuzu kuda kubigwa zvenjuzu kana bhutsu yemugumbo panenge pasina. Njuzu haifanira kuti handiziviwo, haifanira kuti kana chiri chinhu chakanaka haifanira kukupa here upfumi, wealthy, you know, blah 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 stuff, handimaona because vanogwirana njuzu dzemufamilies chokwa ini ndodzina nenyaya dzevanhu dzakawanda kuseri kumafamily anouya vachigwirana njuzu idzo dzidzi, handimaona unachiti vari kutsipika, vari kuita kuti njuzu yangu vari kuzoichinja, vari kuzodini. Ndodzidza zvakawanda nevanhu handishaura navo kuseri vanouya nenyaya dzavo idzo dzidzi.
Animona. But next my personal questions zangu dzimangwana nda kunyanza kuisawo kurushinji kuti muri kuti chi kwaye asisi meli ndavhunduka kuti ifirita kuti masoita se oh ifirita andimona saka guys chitiudzaiwo imimi andika kuti zviri kufamba sei manjuzu awanda kudarika vanhu vanofamba guys munhu wese anofamba achiti ini ndiri munjuzu mukatesa mazuva ano guys vana vadiki diki vakadai ma2000 anofamba nezvigushari zve40 musandisho handisi kushora munhu guys ndoda kuti tionesane andika ndozada mwenye pakutofila offended because ndechitesa kuti ndikutsika handitombozivi kuti munoda online ila handitombozivi kuti muita zvinhu zvemajesu ndiri kungotaura zvandoonawo kufamba andimona mwana we2000 ainge achifamba chingode achingosvuta achingoisa mufudze iwoya mumhino handimaona handizoziva kuti benefits yazvo ndezvei andika vanoita competition yekusvuta forya yebute kuita competition yekusvuta forya yebute iya andimona vachisvuta mumhino mavo vachisvuta vachihotsera vachidini ndisingazozivi kuti kuhotsera kundo kunoita kuti zvisvike here kana kuti zvinofamba sei handizivi. Tell us the benefits guys toda kuzivawo why chichiri kuitika mwana mudiki aslay queen akachena akawa akasi chihedibag chake chakazara matishu nesinifu ine sinafu kana sinifu ameno andimona chinenge akazara masinafu sinifu ameno whatever zvirimo muchibhegi but akachena akawa mai mwana saka wotedza kuziva kuti chiko zviri kufamba seiko kwai ini ndine mubvunzo simekana une manjuzu anokura ndo pandinoti ndinoda kuhwisisa ina nditoziviwo ndongowachinzi kwai munhu ari kurwara zvisingaiti anoda kutourawa ane manjuzu aya kana akanaka anokurwarisirei chinhu chakanaka guys achiite kuti upinde pataiti hati ndizvo tobvumirana here kuti chinhu chakanaka guys achiite kuti upinde pataiti pakana chakuitisa kuti uite nhamo shavi nhamo rekuti unenge ukufamba uchadliwa magaro neukwayo choboriwa magaro usina kana bhurugwa rokupfeka saka juzi yacho ndoidii guys ndoidii juzi ndosvutirei ibute kana ndichizvitamburirwa guys ndinosvutirei ibute aiwa masitokozo ndida kungohusisawo magwira vancha vanhu vachigwira nzvizvidza nditi munhu anenge asina chokupfeka chekudla hamuna hapana chekudla asi ukututira bute iri mumhino saka why would I do that kana ndisina benefit andinoona pazviri why would I dwell into zvinhu izvi kana ndisina right mubvunzo uyu guys ndoda kuedha ndoda kuti mufone namba dzekufona pane maadmin here aripa maadmin atisirewo manhikiri manhamba ekufona kana kuti anyone ane nhamba antika mutisirewo nhamba tinzwe vamwe achitaura kana une experience tiudzewo kana wakanamata andimaona kana wakanamatira wakambonzi une manjuzu ukanonamatirwa zvikapfuura nekunamata toda kuwana testimony tigone kumira tichidefendawo the kingdom of heaven kuti ini chokwadi kune musikana akauya kudiaries akati ini ndakanamatirwa andimaona zvechokwadi zvinhu zvikabva zvatiza zvachose but right now panotinetsa kuti inini sene hangu personally ndidefended the kingdom andimaona andisati ndawana proof tangible yemunhu ane achiditi ndakanamatirwa zvikapera vanhu vese anongoti tikutsvaka kunganga inotigadzira zvinhu zvedu ndoti ko kuchechi vana kuti hazviperi kuchechi makamboenda here kunzi hatinasi kuti hazviperi kuchechi zvinoda kuchivanhu saka ipapa ndo pandinetsa antimaona hanzi sisimeli mubvunzo inotsamusa vagari vagari ndo vapi zvotogoziva rai tegai timboisa Halifax ushu timbonzwa kuti Halifax ari kutipa kuti kudini tidzidzewo nhasi ndikuda titinga thank you nenumber apina number ito admin kune Haiti kuCape Town guys kune Haiti kuCape Town ko muna September anditika anyway usatike undifungidza admin sata papana pa tichaure zvenyayo iyo hello Halifax sisimeli muri sei ndiri right uri sei ndiri right 2 cents dzangu dzandoziva ini ndozoti manjuzu it's all about the marine kingdom marine powers so inini mazira ndoita kune kuchechi kwandoenda vanhu vakawanda vanodilifwa marine powers ari but they are very stubborn ndo zvinhu zvandoziya
Okay. zvinotoda a man of God, true man of God, wokungoti haungonzi out zvazvatopera. Ari very stubborn zvekutodaro, and hazvisi zvongonzi one time move watongoti handobva ndatorelax. You need to be continually being delivered because they keep on coming back. So okay. ndo mazira andoita hangu zvekuzoti zvemanjuzu kuzoti hanzi kunokanda maraisi kudidi inongozoti manjuzu is more like marine powers. Raisi rapera wangu mashopu ukaenda ndikangoenda kumvura ndikangoona maraisi vandinomatora handimbosi ndinototora maraisi mawaini aya maswitsi kunokanda maswitsi nemaraisi kunikiri kumvura ukaona chitambura chiya chokudya ini ndinozvinonga kunonga nozoti ndakambononga huku yakarashigwa. Wow. Ndakamboinonga ini kumba uku kutara uku huku dziya dzinongokandwa dzichingodi takatengeso inonga tikaibvuraudza isu kana chakauya hapana kana chakabhoweni panongoti ndova nganga dzedu dzakatevera dzikuzodzoka usiku kuhotora dzakawana tatangira isi taitangira taribata broil I think zvingori nemabeliefs akangosiyana-siyana to your own understanding, I think, but into my understanding nechechi yandoenda vanhu vakawanda vanodhilivhwa mamarine powers iwo manjuzi iwayo. So hazvingoende nje zvinofanira kuita continuously deliverance because they come back, they are very stubborn. Okay. Exactly. Because vanoti mweya yechina. Exactly, that's why some people end up going kuchivanhu seeking for help vanenge vaneta nazvo. That's why I don't judge. Yeah. All right. Okay. All right, Smell. Saka kuchechi wakaona vakanamatirwa zvikadobva asi zviri stable. Inini chai pane and I think I did ndakaitwa I think 3 deliverance andoziya kachibuda kadhimoni kacho kekuti tiri kubva kumvura. So it's just like you have to be very very strong also you personally kuti you are willing to let it go. Chinozoitika ndechekuti vanhu vanozoda kuzviimpresa vachiti chakaita kuti uti wanga une manjuzu chii wakanga uchitoziva kuti nemanjuzu kana kuti wakangoudzwa kuti kwabuda dhimoni rinenge remanjuzu. Aiwa inini hapana any sign but zvinongosiyana-siyana. Inini it just manifested as kuti we are coming from the sea, but it wasn't more about kuti une njuzu kana kuti chi. It was just those demonic spirits from the marine world. That was not njuzu yako iyoyo. Exactly, yeah. But the bottom line ndezvekuti is very stubborn. That's those ones hazvingonzi out obva watonorelax kunyepa chaiko. All right. Exactly. No. Thank you very much kola rikatinzwe wamo. Kwaisivedi mune chivindi imagine kunotlaukela kakarastikwa. Zvino ndakaidla ndakafa. Takatoidla takawanda takatodla tatitiwa ngangu zvozvo zvokuti tainda tiri vana vadiki pepai tainda tiri vasikana tapinda mune chimwe tainda kumadhi kunokwanzi kumadhi kwaive negarbage kwaikandwa zvinhu saka ikoko tainonhonga zvimatoi zvokutambisa nechichi taingoinda taingoona zvinhu zvakanaka kumadhi ikoko tikaona kahuku dzose dzakangodai tikaibata huku 1 handimona tikatoenda naye kumba kwoumwe musikana kwanga kusina bereka tikatoiundura tikatoibika tikatodla isu nanhasi tingoripo kana chakaitika hapana hakuna zvazvo ndezvenhema zviya guys kungotora huku dzavanhu kupedza huku kupedza iyo huku chaiyo guys makatitarisa huku inozvifambira huku yakaregwa zvayo bhuroira ramuri kurera kumba kwenyu imimi riri clean guys rongohi ratogwa bhuroira riya roikwaita toisa mamweya pahuku iyo huku chaiyo yaiswa mweya kubva pamunhu kuswa pachihuku yoiswa pakuendwai kungachida unorashiwa mamuri kuti matekisi vapostori kuti kana pamunoenda kumba paya vanodzoka negweseri vachinonga huku dziya hamuzvioni hamuzvioni guys. Right, hanzi Smell njuzi nemashava zvipedzwi nechechi. Right, ini ndakarora zvokuda kufa but ndaenda kuchechi kwevamwe papa pandakabuda kuenda kunogadzira chivanhu ndakasimba kusvika nanhasi. Right, hanzi nakola ini ndakanga ndofa nekugwara nechivanhu kuchechi zvakaramba. Kola mainda kuchechi ipi? Timbotanga uyai kola mutiudze mainda kuchechi ipi? Zvakare pachinamatigwa chichaitika pastor wenyu muri kuvatemba here kuti vanga vari men of God chaiyo chaiyo. Come and tell us tiwisise. Kwanzi ina hangu kwandakaona mombe chaiyo yakapirwa kumanjusu uku kumvura yakanyungudika ina kumbofamba kutomema ndozvandiri kutaura karufaro. That's what I'm saying. Ingaruka great ndikutaura wani andichika from vanonyatsoziva chivanhu kwavabvunza nokuti kana chinhu chaiswa mweya iyi hachiwani simba rokufamba chinofa straight away because chakandirwa mazimweya etsvina. Imagine chinhu chiri kubuda a whole human being choiswa mukahuku kakadai muhuku yakadai
chiriswa pamombe ka ende mombe inogona kutoti fawega itofa ipapo tizati pane something hukuendi kutomemhera zvechitozvifambira takatoitora isu takatoitora tikatoona kuti hakuna esi wini zviri sei hanzi life is spiritual. Our journey experiences paths are different. It's not one side of fits all. Yes, tinoziva izvozvo kuti it's not a one size fits all, but imwene mumwe ane experience yake andika that experience yako yoyo, that's what we want to hear. Actually we are just looking for answers kuti ichokwadi here kuti kana munhu uchinge munhu achinge atonzi aita manjuzi nemashavi panapa nhasi andiwana akaenda kuchichi hazvibudi zvatagona kuona kuti ini chechi ndakainda hazvina kuita zvinhu zvangu zvakazoperera kupi ndaenda kuchivanhu ndozvati tiri kuda kuti nzwisise side rake anomaona kuchechi uku vakaenda vakanozvitadza saka pakadai tobva tatoti enduzve saka kwakanogadzigwa n'anga iyo kana kuti ine simba rakadarika raMwari handizve kwanzi akaita deliverance nemudzimu wanga wagara usina unless yatsipikwa but inozomuka chete. Kwanzi ini chaisi kundishandirawo. I grew up mumapentecost but I'm scared to try chivanhu. Okay, ruva racho ari kuti are you in the situation right now? Ruva racho ari kuti I think she's in the situation ari kuti ini kuchechi hazvisi kundishandira asi zvakare ari kutotyawo kunopinda muchivanhu. Saka toti chiyapa guys, what do we have to say? Ndiruva ari musituation yakafanana iyoyo kuchivanhu ari kutya kunopinda kunozvitangirana. Imi guys ndoda kukubvudzai, the moment yamunoenda kunotsvakana nemashavi nenjozi idzi hamusi kuzvidedzera dambudziko here? Hamusi kuzvidedzera here dambudziko guys rekuti munozozvigona here? Munozozvigona here pamunoenda paya ma2k? Munoziva here what comes with chivanhu? Zvamunomanya kunogwira kuti ndiri chivanhu, ndiri machembere. Munoziva here what comes with chivanhu zvamunodai kunotsvaka? Zvamunokoka izvi zvamuripinda kunosumudza zvakazvivatira izvi muchinozvigwira, muchinozvitenga, muchinozvitsvaga, muchitora. Do you know the after effects of those things? Do you know what those things can do to you? Munoziva? And Sisimeli, the more I pray, serious, the worse it gets for my problems. But I may not chi. When a man you say, we cannot create my problems. Are we talking about your just my problems in life? Because we are the more I pray, the more I need my problems. And my problems are my challenges. And the Hakura Muchechi Masowe was never my cup of tea. Which church are you going to right now, Winnie? Which church? Because Arguti Pandona matter, guys. Anyone to answer Winnie? Christo Aripo Eranga Winnie. Hands now, Winnie. Pandona matter pese. My challenges are not to hand. Shut it away. But Pandona Kuna matter. So Shakish English right. Answer my problems, a life in. Right, Winnie. Pauna Gochina matter papa and level of faith yako pa inokura, miedzi yako inowanda, my sister. I will not remember this one is for Winnie. And Takai delete money Winnie, you saru. Yes, Lina, inzwe munzwe guys, inzwe munzwe nimbo pinzela Winnie. The more you will not climb the ladder, and the more you get attacked. Remember, the devil hana kuya kuzotsvaga vanhu vatadzi nekuti vanhu vake kudhara vari kurara muzvivi vanhu vake kudhara. Vandiri kunzwa paumomende yaunongoti ndakuda kubuda muchivi chiya, ndakuda kunonamata, this eye will be on you. Kuuya kuzokuzunza chaiko chako kuti ubve udzokere
uri kubva kwake uko. Saka in the process anokuvigira many challenges dzeupenyu zvokuti zvauri kuita izvozvizvi unosvika pakugiva up. Uda kuti pese paunoona kuti maproblems uri kunamata maproblems akuwanda ufunge nyaya yaJob. Ufunge nyaya yaJob kuti akatourayirwa vari vana chaivo chaivo. Akautorerwa zvinhu zvipfuyo chako chako akadii. But ana kubva kuna Mwari. Asi reward yake akazouya zvakadii. Saka zvichirema zvakadaro zvichioma zvakadaro unoramba wakamira my sister. Hauti ndakuhla kunamata because nipa dzimwe yandu kunamata dzimwe yandu. It seems ukaona uchitoti atakwa you are doing something right. Prayer is a battle on its own, my sister. Zvangofana zvati kutaurawo kune vanhu vanoita zvebute kuti paunosvita bute kudai ihondo iya. Zvakafanana nekuma prayers wo kune hondowo dzeko. Ihondo. You don't just pray woti zvinhu zvangu zvato. No, it's a battle. It's a battle because watsika mu kingdom of the devil and he will come after you Joshua. Kuti where are you going? Kuda kuindepi? Gara pano. And one. Saka ramba uchinabata wangu. Yatimbonza kuna zviko blessing. Takuti how are you doing Mati? Kwanzi mengo nandi ndinoti kumengo ndokanzwa dombene gaiva. Ukona kuti atakwa zvokutodaro uri kuibva. Keep on praying. Ramba kamira pajumbu usadzokere kumasuri. Okay, I declare but ndianga said right. Fona iwo tinzwe guys ninyaya dzemanjusi idzi vamwe uyaiwo tiwo ninyaya dzemanjusi idzi. Tinzwewo panyaya dzemanjusi apa pane mashava apa kuti how far guys imi muri kuzvionawo sei what's your take about nyaya dzemanjusi? Zvese zvitakazviudzwa musinziro wacho umwe life TV from bed to ways ini kunamata kwacho ndakatosiya azvibhadhare izvo. Why is it some people are suffering, some people are not in the same body of Christ? That's a question. Let me pin this. Let me wini anakuti ane calling yechivanhu wini ati life in general anambotaura zvokalling yechivanhu ati haana zvechivanhu. Right. Hi dear. Hello. Hello, Makadi. This is Mary. Ndiri right yangu muri sei? Inofara. Ndaida kungindurawo panati panonamata maproblems acho anobva atoita worse. So sometimes tinenge tine zvinhu zvatinazvo semuenzaniso. Ndanga ndichiita zvemanjusu. Ndakachengeta zvinhu zvemanjusu. And then ndada kukumbira kuti Mwari andibatsire. Saka unenge uchirwisa because wakasanganisa. Zvingave zvakanaka kuti kana ungoni zvimwe zvaungochibata wotanga warasa zvese izvozvo. Wochizokumbira Mwari kuti akubatsire. Anonzwa minyengetero yako. Okay. Yeah. All right. No, thank you very much for your contribution, my sister. Thank you. Right. Pane comment ndapina yaruva. Hanzi naruva ini takazvinzwa musunzuro wacho iwoyo. Antika life inoita from bed to worse. Anditi ini kuna matoka ndakatosiya. Azvibhadhare izvo. Why is it some people are suffering? Some are not in the body of Christ, guys. Anyone to answer Ruvarashe? Anyone to answer Ruvarashe? When anyone ndati guys daira Ruvarashe hanzi ndakatorega kunamata mufunge naruva because ndiri kumudaito safa ndinosafa ndirimo. Why is it vamwe zvinenge zvichivaitira vamwe vachisafa but all we are all in the body of Christ? Why kuti kumwe zvinomitira zvimwe zvisingaiti? Pane favor here iri kuitwa naMwari apa? What is going on? Anyone to answer a sister? Answer Dre. God doesn't answer our prayers when we ask. He will reply when you least expecting it. Took years for him to answer. Today I look back and I say thank you. Antika ndidre ushu. Ndidre ushu. Arikudaro. Anzi Mwari avadaviri paunenge uchida iwewe. Vane maitiro avo. Paunenge wati ndakangana ndadai so. Mwari anobva apindura. I do agree with the Dre 1000%. 1000%. Ruva, have you ever? All right, get him. Hello, dear.
Hello, sis man. Yes, how are you? Iri boss wangu. Mm. Ndaida kupinda pesa ndachara zita rangu ndo nda decline. All right. Inini hangu zvemanjuzani nyanyozvinzwisisa zvangu but ndiri mumwe waimbove nazvo. All right. Hello. Yo. So inini kubva ndichikura ndichienda kuchikoro taiyambuka marukova. So ndaive hangu ini ndaingo ndikasvika parukova ndaitsva kubva udiki wangu usana mudza ndambofaraenda parukova. Either pane njuzo hapana kana pataimbonzwa pane mbiri yemumanjuzi pachona nasingatode kusvika panonzi parukova chete nyange kuchuina ndizvo zvaita musikanzwa vana kuchikoro chibva kuchikoro chena asingade. So ndakazoti ndakura kudai so ndatoroorwa ndakazombofamba kwandakafamba ndaingo ndikaona basa raipera asi ndaiti ndichifamba dai ndine murume kuda mamisirwa ndaitwa nevarume vane mari dzavo vane mazimota avo panaimwe ndaenda pabasa handigare ndikaenda pabasa handigare pandakazofamba nepandakazobva ndine manjuzu inina singambozvinzwisa aiboda kuti muite varume hopo ya ndofunga kuda because ndikatarisa kumusha kwadhedhi vangu kwese kudzinza kwababa wangu inini kune pambi ndakazofamba ndazonzi ndine manjuzi ina handimanzwisisewo ndopandakazonzi uye nemachira kudikidi but ndakataudza kuti ini handizvide zvikanzi ndikabva ndanzi ndiende raisi machira anzi jira rewaiti neimwe waini so kanganwa zita rayo ndikatonotenga ndikaenda nazvo kubva ipapo ndakutoshanda zvevarume azvo zvichiri kuitika but not like before asi hanyatsozvinzwisise ndoshazoti it's a spirit here kuti njuzi yacho inenge iri pandiri here asi ndikunaka kwangu munhu akaita sei murume nyakuroorai makarogwa nemurume mene ndingatoti akazosimukirawo pari nani mari pari nani allright munodhara mota yaita seikola kana mota yacho iripo tinongokwanisa kurarama zvekuti tinodya mumba tinobhadhira rendi tichiesa mwana kuchikoro that's it. Saka right magona saka why is it iko zvino manjuzu aya marogwa ndopakuda kupai vanhu vane mari vane mazimota vane chii vakadi kupai murume ane mari muchiri musikana mamusati maana majuze ina handizvinzwisise because ndichiri musikana daro kumiswa ndaimiswa hangu but ndaimiswa nezvimadhara zvezvo zvekuti zvinenge zvine mari dzazvo but ndakatoudza kuti handizvide zvinhu zvenyuzi but mazvanokabasa ndakutogara chiancestor here kona kuita sei akatozokuroora chiancestor haiwa saka ndakarorwa nemunhu weeji yangu but kwete kuti ane mari yake ekuzoti senge vanhu vaimbondimisa saka ivo vavamanjuzi ando panondikonfisa wai kuda kuti uputsa imba yako iko zvino uchienda kuna vanhu vane mari uchisiya uyu asina uyu ari kungoita kuti muraramewo why now ndosaka ndichiti hangu ina handizvibhilieveni zvekuti zvimanjuzi maybe zviri kwazvo kune vamwe that's why vamwe vachizoitawo because musaudhedhi vangu chaizvo kakunyatsori kune mapfambi dzidze dzinonyatsotorwa nevane mari varungu apana akasarira ana tete vangu mene kune chaviri kuvhima varume apa takagoti chese tiri vatsvuku takati mbuu takanaka zvakucha takapiwazve zvodimoga makanasiramopepilasikona nangu handizvidini hamene vanozvikurudzira uno vamwe vasati vane varungowane chii vakatindandanda iwe unouya muchivavanidza adamukona kona kuda iko evinosakanapamadwa iri moya yendiaaoa ndandigara hangu neishoma yacho because hapana akarorwa ka vangori nemaboyfriend ekuti anenge ane mari dzavo vakangobva apa vanoenda apa vakangobva apa vanoenda
Saka toti garai ipapo kola munamata henyu kuti mweya wewo kudewo zvidhara zvinenge zvichingouya zvine mari zvichiku hai rambai kola rambai munoputsigwa imba yenyu pandakabatsirwa pacho namheno vanounderstanda pandakabatsirwa pacho vanounderstanda ngavanyorawo mucomment section kuti kubviswa herewo kuti zvive nani ndakaiswa waini neraisi zvikasanganiswa zvikapupuma so zvikanzi une lakire mari hanzi ndeye mari asi nini mari yacho nasingaiona hangu mari zacho yezvine zvaanani pabasa ndakabva ndatokodzerwa hangu mari asi nyaya yekuzoti varume vanenge vachimwa kumisa dzimwe nguva ndatofamba ndichinge bedzi chairo ndakapfeka zibhutsu rekungamheno apa ndikagoti ndiri saizi echitika ndakapfeka zibhutsu rekungamheno but vana basa nazvo nyange ndine goti musoro vanongokumisai shavira racho tiri kuti mashava anouya pakasiyana siyana iyi yenyu haisi njusu ishavire chiuri alright Kola, thank you very much. Pakaipa. Right. Kola vari kuti ava vane zvinovanetsa zvokuti vanovingwa nevanhu vachida kuvanyenga vakasiyana siyana. Anti maona vanenge vachiita anti mazviona asi zvinhu zvacho amunoti zvinofamba sei anomaona amunoti zvinofamba sei asi iwo murume wavo akavaroora haasi mhene asi kufamily kwese vamwe vese vanoita zvemaboyfriends emhene izvi mhene chaidzo chaidzo ende ivo vari pamurume kudaro vanongonyengwa nemhene anomaona saka vatoshayawo kuti chii chiri kuitika but handifungi kuti iyo injusi iyo haisi njusi anomaona iyo haisi njusi anomaona right varipo here vamwe vada kufona guys tinzwe hai chenai how are you hanzi Napatanela, we have made it in life as can. Really? Really? And the pin number. Yange ka pin up number baba. Ili mu comment section mu. Kuma bao kuku. Tami ya toilet. Unaona vakaita line vachishuta bute vose vakaita line toilet vo mumu. Vasikana. Vachi mwena mwani chigaba chake chebute chiri pamaoko apa achishuta vachierera manhingire brown madziko ebrown aya harimona asi varimo mabhawa imomo saka ndo panohondi kuona ini kuti saka what's going on admin ndokumbira mupine number admin pina number saka ndo panozondikona ipapo kuti zvinofamba sei anzimbereka chaidzo yowe nemasemera ndinoita njusu kuzotiwa kuvhimiwa nevarume no Amen. Handisiyo. Saka idzo njusu idzi dzinosarudza vanhu seiko? Dzinosarudza mafamily sei? Kuma mafamily enyu mune njusu isu kwedu hatina zvinombofamba sei? Dzinosarudza. Zviri kuda zvinofamba sei? Nokuti mafamily inongozombuda kwenyu kune njusu kune mafamily hakuna njusu saka njusu inotsvaka pekunogara asi imimi vachembere munozviti mune njusu mukaiona njusu chaiko chako yakabuda mvura iri pasaidi apo munoenda kwairi handiti mumwe wenyu namba idzo dziripo idzo mukaiona njusu toti muri kufamba kuna mukuvisuko maiona njusu yakatodzambira zvaimushana iri apo panze apo do you go there kunoti auya ini ndiri mumwe wako munoenda here kutoenda kwairi because muri you belong to the same kingdom ka mutoendere motaura kuti I'm njusu tu ndauya pakati munobayiwa nekutiza ko munogotizei vari vamwe vari vanhu venyu zviri zvinhu zvenyu munotiza here mukaona njusu yakamira apo njusu yabuda mvura iri papa iri kutambisa muswe wayo unenge hoyo yachidai so musoro wemunhu achidai munodini hanzi naPlacides namaibhinda uya ndiri mumwe wako uya fanai tinzwe ndatini mukaona njusu yakabuda mudhamu iri apo ichizambira zvayo zuva iwo uri manjusu andi totoziva kuti uri manjusu iwewe do you go kunomhorisa imwe njusu yako kana kunotambira mutise nekuti I'm also another mermaid saka ndauya kutizotaura nekuwadzana panapa
munoita sei kana muchitiza? Why would you run away from your family? Aiwa Alice, handingatizi muwangu ndikaona hama yangu yakafa, ndikaona mai vangu chero vakafa kudhara ini, mai vangu ndikaona kamera pandikumuti ndovatiza ini, ndotobvunza kuti mama madzoka kwakanaka here? Halo Kola, Kola mune mari, mungada kufona ku UK ine keshi, mune mari Kola, kufona amini ku UK muri ku Zimbabwe kune keshi, koma ndi kufona ne WhatsApp dai Kola, fona ine WhatsApp. Yes Kola, Hello, Smith, Modisei. mushe kanjani? Yeah. Toda kukudzai nawo inoitika pamanjuzu. Alright. Pamuri kutaura kuti ukaiona yakagara unoenda. Njuzu haingoonekwe njee. Ende isusu tinadzo njuzu tinototya. Even ndikaenda kubeach, ndakamboenda kubeach zvezvokuti ndoda kungoendawo. Moziva kuti ndakangomwaiwa mvura ndiri ndega. Unenge usingatodi zvenjuzu izvi. But zvinhu zvinenge zvigere pauri. Kana iri njuzu, mina ndikutaurira zvinoitika panjuzu. Njuzu haingouya yega kuti yauya njuzu. Njuzu inouya nevadzimu vedu vedzinza redu. Vedzinza redu ndo vanongova njuzu. Kune njuzu dzakachena dze-light spirit ne-dark spirit. Dze-dark spirit ndo dzinotaura kuti itavarume hobo. Chaidzo dzematateguru edu dzedzinza hadzidi tsvina sisimeni, hadzidi varume vakawanda. And sometimes ukange uri mumba vasina kuzvitendera, vasina kuzvifarira, kunyange dai wakagara dzako zvakanaka, vanokwanisa kuburitsa mumba imomo. Why? Ndopane problem nemajusu papa. Hold on Kola. Ndopane problem nemajusu. Saka kaipaka. And majusu rudziya saka ndititewo imba yangu. Why kundiburitsa mumba mangu? Why kundiburitsa mumba mangu? Why asingafari kuti ndindivakewo changu tumba rangu? Kazhinji chinoitika sisimeni, mhepo dzinogara pati tiri vana vadiki. Alright. Sometimes tinenge tine nharo. Oro else tinenge ndakagara nemurume anoti gumbo panze gumbo mumba. Ivo vanenge vasingazvidi. Handi muri kuona? Umwe anenge asingade kuzvitambira zvemanjuzu izvi. Saka ivo vanokona kuti homwe yaugere nayo iyi haisi kuteedzera zvavari kuda, vanongosudurudza murume iyeye. Then vokushavira iwewe, unogona kutoshavirwa makwati uri wega usina hombarume. Bhaibheri Kola, Bhaibheri rakataura kuti mukadzi achasiya baba vake namai vakachinda kunotsvaka mugarisani naye muringani. Handitika Bible chairo talks about marriage. Why would Njuzu want me to kuti ndisupport ndiri single when I want a man? Because auzombofika kagara uri single Kola, chero unogona kuita murume wekuti urogwe naye, handiona. Asi boyfriend uchaita inoya chikuita zvaunoitwa nemurume wakomba. So where is the logic in that? Kungoti imimi hamungazvinzwisise. Kubvunza Kola. Handizviwisisi but then chida kuti tibvunze imweni munogona kutipindura imimi. Because apa tiri kuda kushandisa hedu, handisi kuti toda kungoshandisa simple logic chete. Ndichibvunzawo mubvunze muchididayira. Pindura ini. Pindura ini. Kola. Hello, phone. Takukunzwai. Because tikuda dzidziso yakasimba senyika, ichokwadi Reyes Launch. Tikuda dzidziso yakasimba. Saka patienda sakubvunzawo mubvunzo. Please don't get offended. Antika ngatidzidzei tichibatsira tichenda takadaro. Antika Kola pindirai. Ndati Njuzu iyi antika ufenesi huri papi apa wekuti inokundibvisa pamurume anditika ari kundihurira ane muri kunzwa yondibvisa pamurume yacho ngoti ari kuhura yondibvisa pamurume ari kundihurira anditi yonondikanda uko yandikanda uko antika matino kushavira anditi
yotanga kukuitira zvese chikuvhurira malaki uchidi uchita marantika but iwe uri munhu wenyama. Mire ndikupindurei sisimele zvinoitika pandiri. Hazvirevi kuti njuzi haufanira kuroorwa. Unotofanira kuroorwa. But now inoitika ndeyekuti inini ndinogona kuroorwa. Okay, for example, ini ndandakaroorwa nditi murume wangu aingodai handiti akazofa wozi aita naro kuti ndigadzise chivanhu changa chiri pandiri ndokubva ndarwara zvekurwara zvezve handiti maona. Murume wangu akazongorwara zvisinganzwisisike tazofamba takugadzisa chivanhu vakutaura kuti nekuti aitikanganisira hazvinzwisisa. Saka meaning sei kuti murume wenyu akaurawa nemanjuzi enyu? Vakanga vaine ukasha nezvaaindiita nekuabvisa kwaindiita ini ndichiita nharo ndichiti ini handigadzirise chivanhu wozi chivanhu I think kuti chivanhu chakaipa ndichikura but chakazoita kuti nditambire chivanhu inhau yedambudziko nekurwara. After matafigwenyini murume sorry after akatozofa ndakugadzisa chivanhu changu because anga asingazvidi. Saka apa get me right kola ndibasirei. Saka apa tiri kuti aenda kupostori handiti takatanga tichienda kupostori. Tabva kupostori ndobva taenda kuchechi dzemweya dzimwe dziri mutaundzana papa. Taenda kuchechi dzemweya ndaiti ndichingopinda muchechi ndinoshama nyai kana kuti ndinongodonha zvimwe zvezvisinganzwisisike. Ini ndaifunga kuti idhimoni. Kusvika pasita vava vati zvinhu kana zvinhu zvechivanhu hazvine kunama ende munogadzirisa chivanhu chenyu muzouya munamati. Ndipasita vakadaro? Svikai bhenyu chechi nditanga munogadzirisa chivanhu secret vakati ende munogadzirisa chivanhu chenyu nekuti chivanhu chiriko muzouya zvenyu manamati munamati. Ukapenga pasita iva alright. Ndobva manogadzirisa zvinhu zvenyu. Vanogadzirisa zvinhu zvangu but nawe yaitika murume wangu anga asingatozvidi zvachose. Okay, alright. Okay. Saka murume wenyu in other words totaura kuti murume wenyu akatsamwisa manjuzi enyu kusvika pakurwara nekufa handiti? Akatsamwisa manjuzi angu nemadzisekuru angu because njuzi haina kuuya yega, njuzi yakauya nemadzisekuru angu nevedzinza rangu inini. Saka now that imimi you know kuti murume wenyu akafa ndakauraiswa nezvinhu zvenyu, how do you feel? Ndinofila bad sisimeli. Ndinofila bad because zvakaoma. Saka iwo manjuzi ayaya akanaka here manje kana akuuraya kudai? Haana kunaka but ndozvirimo. Inini handikwanise kuti handizvidi but ndizvo zviripo zvevari pasi zvemadziva zvacho izvozvo. Ndosaka ndiri kutaura vanotaura kuti madziva anonditi ita varume ita uyu manjuzi haadi izvozvo. Saka izvozvo hamuna boyfriend? Hatitozvidi sisimeli because tinotoda kunamata. Nekuti chivanhu chacho ichochika chinokusungira zvimwe zvinhu zvipenyu zvokushaura kuti injuzi here chivanhu here but unotoda kutonamata but zvinokutadzisa kunamata. Zvinorema zvinhu zvechivanhu. Munoona, thank you for being honest Kola. Munoona ndopa ndiye problem ipapo Kola. Ipapo ndo pandiri kuita problem ndo pandoda nyatsokuisisa. Muri kuona because I don't think kuti manjuzi aya ari fake kana zvakadaro. Ende manjuzi aya aka indoti kuti hana kunaka kana zvakadaro. Indakazvimirira hangu. Handi one riri kuuya kuzouraya munhu andiri kugara naye because harisi kuitwa harisi kufadzwa nemunhu andiri kugara naye kuti azodai haridi. Hanoona rafunga kuuraya pana kuti ribvisa rakabva rafunga kuuraya. And two, muri kuti rikada kumbokuomesera rinokuomesera zvemachokwadi. Andi maona. Saka what's the point of yes? What's the point of having these things izvo zvichikuisa panguva yakaoma kudai? Saka let me tell you my story. Ndakasvika paipai pekuti murume wangu afa ndine vana 2 vakomana. Ndikati inini I'm sick and tired nezvinhu izvi because handina kupfira ndazvida. Ndakarizvitora handiti zvese zvimukwendezvo zvanasekuru zvemadziva ndikati ndakuenda kuna unyani kunozvirasa. Ndisati ndatakura bhegi ndakastroka one side. Mwana wangu akati nai mama komadi kungozvitambira pane kuti mufe muri kunzwa
ndakazvigamuchira asi zvinosvika pekuti zvinondirwadza. Vanhu vachirambika achitizike ndoda kutaurira vanazvo kuti it's not easy kuita chivanhu, it's not easy kunzi manjuzu. Hazvisi zvinhu zvakapfava, zvinhu zvinorwadza kuzviteka idzi. Zvinopisa pane imwe situation yakaoma. Koutsinye hwawo hwokuti inotouraya munhu waunoda unogara naye. Utsinye yombokomesera life because you are not agreeing to certain things zvairi kuda iwe hausi kuda. Saka life yenyu iri kukontroliwa nemajusu, haisi life yenyu. Une mabhawa, une mashopu, une everything. You go down kuita munhu wemanga-manga uchigadzirisa zvemanjusu, gadzirisa chivanhu. Saka imimi kwamusedi kutoshayiwa kuti mubuda sei mazviri handiti asamutodi. Inini ndakangozvigamuchira sisibedi. Alright. Ndobva ndaenda kuchechi ndikati ndinoziva mugere pandiri, handina kutsvagai makauya mega. Asi inini ndakwenda kunopfugamidza kuna Musikavanhu. Ndoenda kuchechi, kwenda yangu iripo, ndiregedze kunamata Mwari. Saka ever since makudaro, how is the situation now? Never iri kuendeka. Life yakuendeka. Ndotoenda kumasa kuti ndakutsvagwa kuita sei kutoendeka bho chaizvo. But pavaruma dambudziko. Saka yoda kuti mugare muri single zvariniko? Nditori single kubva 2013 up to now. Hamuna kana mbira boyfriend? Handina. Hamutoidi here boyfriend kana kuti haitouyi? Munhu wenyama ndinotoda but handisiye what's going on. Saka iyo njuzi ichiona mafeelings enyu achimbokubatai pane dzimwe nguva inoita sei kuti mafeelings apore? Because muchapedzana kunotenga magateka nemadhildo. Handitenge magaka ndofunga zvinzwisisa kuti zvinozoi. Ndakaguma kuenda at early age. Kuenda kuperiod. Asi hazvina kuti feeling hauna kachiro maenda kuti makaguma kuenda kuperiod. Munongoita feeling yemusi muri munhukadzizve. Zvatotaura simele kuti zvemanjuzu mukanzwana kuti manjuzu ka vanenge ari manjuzu aya manjuzu chaiyo anotomisera ka hatimbohadi. Tigere nawo isusu ari patiri hatitombozvidi kana zvanase kuri zviripo asi hatitozvidi because simelika is not easy. Life yako inenge isina kunyatsotiswata. Kana vakarara usiku hambouyi here majuzu yakuzarara nemimi pamwe hamuzivenyi munorarama sei? Auye injuzu yechikadzi ndakakura auye sisi. Saka munorarama sei manje? Iye inotozvati muri munhu wenyama. Inoti munorarama sei? Ndakava nokosema nendoto pamwe akatomboti naimi tsvagaiwo kana chimudhara kana dii mungo zvekuti murume akasvika padhuze neni anenge ane tsvina ngofila hameno zvaunenge uchingofila kufila tsvina yekuti ukaona murume unenge uchingonzwa kakusema. Munosema varume? Saka kuti kwanzi chimbotiudzai kuti muzive kuti njuzu yenyu iri kufara imini. What did you do? Kuti musati muri kufadza njuzu yenyu iri kufara panguva inoyi, like munoita sei? Network yavo yakudhirika. Network yavo. Sorry. Hanzi kuti muzive kuti iyo zvine zvemuri kuraitsa mune njuzu yenyu muri kuwirirana munoita sei? Kuti muzive kuti njuzu yenyu muri kufadza makafadza njuzu munoita sei? Makudinzwa. Kola. Kola pardon. Network. Apa anga achifambisa ndima sei? Right. Ipa paka kuti unozisema murume wao asi feeling inenge zvinhu zvacho zvemanjuzu izvi. Ai. Right. Zvinyatso-zvipiwa ini.
Mrs. Mary. Hi, dear. How are you? I'm good, thanks. How are you? Mushe. Hi, Ivan. Inini hanga ndina manjuzu, but pane maunza a very good topic. I've seen people vachita follow zvema psychic. So I really wanted to know kuti psychic nezvatinoti manjuzu kwedu uko, isn't it the same? Because I've seen people vachita zve-psychic varungu, vatema, especially kuno South Africa. Psychic yamukutaura ndio ava vanenge vachiita vanobuda pamanyuzi vachikudza nezveupenyu hwekuti ndaona munhu akazofa, baba vako vakafa vakadidi, handizvo? Yes, vamwe vanoti we connect with ancestors. Ndoona kuti pane kaprogram kanoitwa kuSA ikoko. Pane kaprogram kanoitwa kuSA, I think Metro FM kuSA ikoko panouya mukadzi uya anotaura achiudza vanhu uya. Yes, vamwe vanozviti numerologist, something like that. But handifungi kuti zvinhu zvimwe chete. Numbers, then vamwe vanoti they communicate nema spirits. Then some they say I'm a psychic, I'm a sangoma. But I doubt kuti zvinhu zvimwe chete nenjusu manje. Hazvisi zvinhu zvimwe chete because vaya vanongoona kavaya vachingokudza chete. Anomaona havana kana zvino njusu kwa inotokubvisa pamurume senge mukole vakaregwa murume nenjusu mazvuwa. Zvino vaya vanongori vanhu vanenge vachingokudza vanonge vachingokudza ngoti taona ani akazodai ngozviteererawo zviprogram izvozvo. Anoona but iyi njusu manje yatonzikana pamurume isingafariri inoda kukudubura pamurume inoda kubvisa ipapo. Saka I think zvinhu zvakasiyana. Okay. But zvese I think zviri satanic. That's what I'm thinking. Because chinhu china Mwari hachingaurayi munhu. Ndo takwirika ipapo kuti alright kana zvakadaro sei ichizouraya munhu plus sei ichiziva kuti iwe une manhikiri une mafeelings yobvisa panhikiri pamurume wako kuti unoita uri. Exactly. So tina maid wedu anozviti ane mudzimu ndizvo zvemanjuzu, like kana kuchinaye anoda kubuda achinomira anoita zvebute, anotoenda kuchechi, anoti kana ndikaenda kuchechi ndinotoradzwa kuti ava pasta vanaomira mushe. Okay. But akanzi ane mudzimu, akanzi ane manjuzu. All right. It's complicated. Maita Mrs. Smith. Well, thank you very much, Kola. Thank you. Hey, hi, Kola. Guys, inyaya topic yatimbofita kadza chokwadi guys. Atimbofita kawana chokwadi chisere because inotokanganisa musoro iyo topic iyo ipache zvayo. Hanimona. Inotokanganisa musoro iyo ipache zvayo topic. Hanimunonzwa. Kwai Kola wakanga vane musikana webasa. Aiti kana uchina anoda kunomira panze achinokunwa kuitaka. Hanimona. Onomira panze. Kuchecha anotoenda unokudza kuti pastor vandiwe fake, avandiwe chokwadi. Hazvisi zvadaibhotaura here kuti zvinhu zvezviya zvepasi pemvura neizvi zvinopindirana. Nemamwe mapasta iwaya handizvo zvandai kuziva kuti guys, it is the same spirit that they use now. Hanimona, it's just that kuti the pastors aya madhoma fake aya anozotiza kuti takuenda kuchechi. Hello dear. Hello, muri sei? Mushe zviri sei? Ini ndoda kutaura zvemanjuzu ka. Ndina someone just hope aripo panapa. I hope she's watching. I wish abudikira. This lady ndakasangana naye ndikwanisa kutaura zita rake. Takangosangana zvizvo takangosangana mupaki munguva yewinter about two years ago, last year but one. Munguva yewinter. So very beautiful. Unozwa vasikana vatsvuku vai vakanaka. So ndakangofunga kuti muSouth African ndandimhoresawo nechirungu ndadadairawo nechirungu because ininiwo ndiri mutsvuku. tichitaura so ndakangopika titi unokwanisa kungopika kuti accent yemunhu muzimba unokwanisa kupika. Ndokadakabva ndazomubvunza kuti where are you from, ataroti from Zimbabwe, ndatoseka ndikati ndiri tese tiri kuZimbabwe. Akati nemiwo, ndikati saka anga akagara nditi munozova pamupaki pane mabhenji, anga akagara pasi chaipo pasi. Ini ndandagara pabhenji, akagara pasi. Tiri kutotaura ngotaura hedu nyaya tangotaura nyaya muSouth Africa
ndangomeshina nyaya yechechi. I don't know kuti chikagoitika nyaya yechechi because ndinoda zvekunamata ndangoti munoenda kuchechi kakore kano ndandoti wai hamuenda kuchechi wai vabudisa bute rake vakuita bute zvikanzi inini zvechechi zvakandiramba ndakatraya zvese I've been kumachechi ndikati no unoziva kuti chika zvechivanhu izvikazvo handisi kushora zvangu zvine vanobatsira but ndinongofunga hangu kuti Mwari ndivanopedza zvese ngave problem yemarriage or chii ngataura kuti muchitotaura nyaya yemarriage pane vana 3 years got 3 boys vana vakanaka kuti she got haana kuroorwa munhu wekuti akangoenda kumurume vaenda kumurume murume yeka ane mazimari but kumubvisira sente hanzi handibvisirwe kana mari so aingoita machallenges achingoita machallenges marriage memwe asi murume achimuda so akangozwanzwa nemweya wenjuzu saka murume wacho chimutendera handidi zvinhu zvakadaro akamubatsira kuenda kwese ndaifunga kuti ari kundinyepera akamubatsira kuenda akaenda kuNigeria kuna TB Joshua ndikafunga kuti ari kundinyepera zvese zvachinditaurira. She showed me mavideos achibatwa musoro naTB Joshua achinamatiro kuti abviswe mweya wenjuzi iwoyo ndori kumutadzisa kuti aroorwe ndori kumutadzisa kugara mumarriage zvakanaka nemurume akati ndakabva ikoko kwese kwana Magaya kubva kona kwandisina kuenda akameshena mumwe papa wekuKempton Park akati ndakabatsirwa naye but zvese zvakaramba saka hamumbontaure zvekuti kunamata tikati saka wakazoita sei saka wakuita sei zvika ndakandofanira kuaccepta manjuzu ndikasaakucepta manjuzu handife ndakaroorwa handife ndakabvisirwa sente handigare zvakanaka mumarriage pandatraya kumbomukansela kutaura naye kuti unoziva Mwari vanogona wadi kumbodai akati handimboda kana AFM yamuri kutaura handitomboda kunzwa nezvayo vandazobva aenda kumba then inge nguva yewinter next after 3-4 days vandamuona futi ini ndabva ndapinda mupaki because kana iri winter chikuno kunotonhora tongopinda mupaki vandamuona achibva wayabva takutaura futi pameshina nyaya yokuti tiona kuti inini ndakasvika pakunzi handifanirwa kutomboshanda nekuti haashandi zvesho anenge akangogara hashandi murume ndianoita zvese but apiwe kana senti nemurume doesn't give you anything and haana kana foni neWhatsApp anoshandisa kambudzi ende foni yeWhatsApp andoshandisa yevana vake zvika ndakatoudzwa inini kuti handife ndakaona chinhu kusvikira ndaaccepta manjuzi wayo ndakatoudzwa kunzi inini handifanirwi kushanda kasi I'm going to be the first female president weZimbabwe ndopandakaseka sisimedi ndakaseka ndikati Zimbabwe uchitumwa nemunhukadzi bvatonditi kushora manjuzi angu akabva aita hasha dzedze kuti ndakati ndisina kumbomisha chena vandatonzi kati munoziva kuti chinadaka ndakanzoti manjuzi haana hasha manjuzi ndopakazoti ndinenge ndichingorwadziwa ndinechirwadziwa saka inini ndozvanditori ndakatodzwa ndofanira kunge nditori president handinoziva kuti maelections endakaitwa last year ndichatogadzwa kuita president weZimbabwe yes saka pandakangodaro pandakaseka akabva agara pasi vatora bute rake bvaisa bute pasi hana yangu yakarova ndinoti hana yangu yakarova zvisingaite ndikati ndikangonzwa kunzi munhu anocherera bute pasi maybe anenge achitekera zvinhu zvakaipa manheru iwayo ndakabva ndamurota achiita incantation zvevaro izvezvi zvekutenderera muviri wake achiita show maoko ake bva ndapepuka so vazoya futi mupaki saka anenge ini pamba pandogara akaflata ndogara akatarisa nemupaki ndikati ndasara ndimbobude mukadzi uyu ndakutongomutya vandazongosangana naye then we just met more I tried kumuavoid akambva atondivinga muri sei marova kudaro saka anga asindima achinja ndakamubvunza kuti ko indawa masima kudai so zvikanzi ndandienda kuZimbabwe murume akazongondikika off kumba andiendesa kuZimbabwe saka ndakadzoka mazvinizvi zviri pandiri zvachoka zvinotondidzosa ndega vandazongomutora pasaidi vandamuti mufunge kandakutya manje kuti nehope dzandakarota nebute rakaisa riri funge henyu kapayaka sori henyu ndandisina kukushorei kuti muchave president zvanzero zvakatopera mabva zvakatopera kudhara ndakutoda zvekutonamata ndakuda kunamata dai Mwari vandibatsira ndanamata Mwari vandibatsira ndandangomuti endai chingwende kuchechi munogona unodhilivha ndangonditi alright vandazosangana naye 2 weeks ago mete 2 weeks ago muzokuti komaobi zvikanzi aiwa zvekunamata kuna zvekunamata murume uyu yakatozofa died zvataurwa namadha ava yes zvataurwa namai ava murume uyu died because
zviri pandiri, because munhu wekuti aiti murume akabhoikana naye kanomukurisa oenda kumba kwawo utodzoserwa kuZimbabwe and then obva adzoka pasina time. Saka I think manjuzi anga agomboka oro chii, we don't know. Akati murume uyu akatofa, that man died. Ini ndakaipa zviri pandiri hazvitomboiti. Saka zvataurwa namadha vatoda kutsinhira kuti manjuzuka mweya wetsvina, because kana zviri zvaMwari, Mwari havaurayi. Exactly what I wanted to say. Mwari havaurayi. Yes, exactly. And do you know kuti pamatanga nyaya iyoyika, I think mukatasa ndaita ma-missed calls ndichimboti sesimele havasi kuona here, vari kuti vanhu fona here havasi kuona here kuti ndiri kufona. Tava ndambofunga kuti vamwe mai vaive varipo, pamwe pane zvavatoita kuti ndisatauri, but ndaramba ndichimunzwa kuti I have to speak this, I have to say this. Kana aripo ngabudikira ataura anobatsirikana, abudikira ataura anobatsirikana. And I'm sure she's here, because pataimbotaura nyaya yema-social rights wait, I told you mention I didn't ndinoteera sesimeli too much, but iye aida vana ava vamwe avatsvuka vari kutsvaga ndo vaitaura, aivada akati I love her, ndinomuda munhu yezvo, kuti dai ndakaitwa murume ndinyatsonoti mweya wehungochani huri panjuzi apa. Vatsvuku vapi vekutuka? Ivo tsvuku vekuchando uyu, aiwa vekuchando uyu handangotaura hangu nezita manje. Maruta, fungai Maruta aitomuda zvisingaiti ko akadi ngomapuroti chingotaura raigora achingotaura akati ndewa ndinoteerera, ndewa ndinoda, dai ndakatiitwa murume. Zvezvinyatsoona kuti mweya wehungochani huripo. Saka what I'm trying to say is zvemanjuzi izvi kaizvi ndinoona kuti mweya wetsvina, ende zviri kubata vana vadiki, asi munhu mukuru. I'm sure ndekuma-90s kokoko vana mudiki. So uda kutonyenga, oda kudononyengana nafungai Maruta shu, munhu anomudzidzisa zvechivana. Mukamona murodhi mwana akanaka iyeye. So pane ndakanganwa imwe pandakazomuona, bhosi ndatatorana kamanhamba, bhosi ndatasangana kunoku, kana wangosangana nemuZimbabwe ndatorana manhamba, first encounter yangu naye ndatora nhamba yake, bva atora nhamba, vanhu aizvisa pastatus, aisa pastatus achiputa bute, achiimbirwa zvechivanhu zvinanda hoi hoi chichichichi. Table yakaitwa surrounded nemawaini, achimwaya rice kwai mune crash iri kukudai panapa, pane crash iri kukudai, but I think silent crash inenge iri mucomment section kwenyuku. Yakaconfessa kuna Kolava kuti ndinodenda igona kunyenga fungai Maruta, ndaitomunyenga, ndinomuda zvokutohwa kuti kutomuda chako chako, denda ndiri murume ndakamunyenga kudhara, ndomusvikira sei. Saka ndozvari kurondedzera kuti vaiudzwa nemwe mukadzi wavanotaura naye. I'm sure aripo panapa, kana asina kudzokera ke kumusha aripo pamwe chazosangana naye zvangozomutaura kuti amadha makandifumura panigrini, aripo. Saka zvemanjuzi izvi zvandakatoita, ndakabva ndatoti I don't want to be close naye, ndakabva ndadhilita nhamba dzake nekutya, because ndakavhiwa status yake kapa ndakazomuona akatontaura kuti manga manditya pamandoona, ndatongoti apa kwaina iye yellow boni rakanakwadza kanaka sei mukadzi yeye fungai. Kumbotarisa pamafanza ako anzi akati ndiye munhu kana chia social media anofambira iwewe, kwaino zvakatara anzi akanaka zvokuti saka munogona kupindirana ipapo. Munogona kuenderana. Thank you very much Kola, thank you very much. Hey, zvakaoma. Andi munoona ndisati kuti tida kuti zive tiinde mberi. Munoona ipapa ndo pandine problem nechivanhu pakuuraya apa. Ndo pande problem ipapa. Pakuuraya apa. Hello dear. Hai Sisimele. Hai zviri sei? Mushe kuri sei? Handiri boy Sisimele. Ino ndaida kungopa contribution yangu pane topic yedu yemanjuzi. Hello etatera. Alright, inini mafungira yangu Sisimele. Ndinoona kuti vanhu vari kuzvipinza mumwe zvinhu zviri serious. Inini maziviro angu nemadzidzisirwo andakaitwa pane rimwe bhuku randakamboverenga kudhara, so raitaura kuti marine spirit is the dangerous spirit in the whole world. Ndiwo manjuzi aya, ndiwo marine spirit.
yainzi is the most dangerous spirit in the whole world. Attracta vanhu nezvinhu zviri flash, malatest cars, zvinhu zvingori flash zvakanaka. Inini I think kuti vanhu ava pavanozoti hanzi njuzi yangu yati ndofanira kuitambira vachitauraka, ndinoona kuti vanenge vachiti unofanirwa unenge wakushanda kukingdom racho remarine spirit iri. Ende vanhu vazhinji vanoshandira kingdom yemarine spirit yavanoti manjuzi kai. Vanhu vaive vakanaka kuti varume vaive vane mari mbinga dzikangomutarisa kudai dzova dzatomukiva dzova dzamunyenga. Obva vati njuzi yangu inoona mbinga. Then munhu waya after arara nemunhu waya ane marine spirit mbinga dzadziya, vazhinji vacho sisimele mukavatsvaga vanhu vaive vanobhuroka zvinosiririsa. Kana anga ari businessman ane mari, after 1 year or 6 months anenge abhuroka apera amvemve because arara nemunhu ane marine spirit. In our Zimbabwean culture, sisimele, there is no such thing as njuzu. Machembere anorehwa kuchivanhu kwedu, machembere emumusha, amai vakazvara sekuru vako. Muzvinzwisisa, amai vakazvara sekuru vako ndo machembere anorehwa natete, zitete remumusha ri ndo machembere. Haukamu kuti now kuma2000 uko ndo papembedzwa zvemanjuzu. Tichikura kumashure uko kuma70s 80s makambonzwa ani sekuru venyu vakanomwaya mvura rine raisi mugungwa. Zvokwadi tichikura zvokwadi. Ipapo une point cheche wini. Tichikura ma70s tikoko tichizvarwa isusu kuma70 chakadaro. Taiziva kuti vanhu vanoti kune midzimu, taizviona. Ndo painzi kunonzi bhuru remombe yemumusha uya yochekwa idini. But zvemaraisi nemadoro namaswitsi zvichinoiswa kumvura katisati akambozviona. Takatanga kuzviona majemanja apa. Pafeya chap tatanga kuzviona majemanja apa. Ndiana kwa imi muneshuwa kuti pamunoenda kunoisa madoro enyu paya kumvura namaswitsi imi. Next time anoisa madoro imbovandirai musati munge mumboona kuti vanhu vanenge vati misai havadzoki kuzozvinonga iri. Because anoenda kupi maswitsi aya nemadoro? Zvinoenda kupi? Because kana kuchinzi kune njuzu haingadli maswitsi. Njuzu haingadli, haisi munhuka, haingadli maraisi. Hanimona, inotodla nhope. Hanimona, nemakonye. Asara, nehove. Anditi. So, shwa, ipapo aivepi majuzu nguva yoyo. Kazi maraisi aya. Anoindepi amunosiya pamharadzano dzegwisi paya. Pamwe vakawandira paya muchingosiya anodzoka negwisi kunoona naishu zvinonga dzokera zvokuba. Inini sisimele munoziva kuti ndikutaura kudaro because pane pandakamboenda kumusha chaiko tina sekuru vangu vanozikanwa nembiri yekurapa kwazvimboko. Atori murapi mukuru anorapa hake mahara. Sekuru vangu vanotozikana. Saka ndakakumbira ngati sekuru ndiri kuenda paguwa rababa vangu. Zvaizvo kuti unongoenda paguwa rababa vako ungonobata jasi ungoona guwa rababa vako. Sekuru vangu vakatirambidza vakati vanhu vekuHarare maakutyisa nenjuzu dzenyu dzamunouya nadzo muchizi tinombesa nenjuzu. Asi sekuru vangu munhu anorapa. Ndo vakandiudza vakati machembere ari kutaurwa. Vaipa muenzaniso mai vavo vanonzi madhenga. Vakati mai vakazvara inini ndo machembere anorehwa. Hakuna chinhu chinonzi njuzu. Hakuna. Ndikabva ndazvipatanidza nerimwe bhuku randakamboverenga so richitaura zvekuti marine spirit is the dangerous spirit in the whole world. Mabusinessmen ari kubhuroka because anenge asangana nemunhu ane marine spirit. Vanhu vaive vemarine spirit manheru aya vanorota vari kumvura, vanenge vatenda physically. Ivo vati njuzi yangu ndazorota ndiri kumvura, ndofanirwa kubika doro, ndofanirwa kubika wine. Muchivanhu chedu havazive Green Valley wine. Pachivanhu chechishona havazive Green Valley wine. Kana iredhi iya inonzi iriko mazano iyi. Iredhi inonzi kudii iriko mazano iyi. Iri wine inenge iri chat box iya. Inonzi kudiko. Amene anzi rose, anzi red rose. Aiwa. Iripo imwe mani sweet fa ino chiko sweet chiko. Ino kudiko guys vamwe vemawaini inonzi kudiko. Iya inenge iri muchigaba cheuyu uyu chicard box chiya. Nyangwe zvedora ndiziva sweet chi lamino. Sangria haiwa. Sweet lips haiwa.
Fourth cousin, yeah, 4th Street, ndizvo 4th cousin kana 4th Street iyoyo. Ndoinongana nejuzi kana vachiti hanzi njuzu yangu yadedzwa nevemudzimu vangu, munofanirwa kudika doro 7 days chaiche. Amen. 7 days Yes. Yes. Now you are talking. Yes. Ndomudzimu yedu ndo zvatoziva izvozvo tikura isi tiona isu ndo zvandozivawo ini kwela kuchembera kudai ndo zvandoziva ini izvozvo ndosaka ndichita problem izvinhu zvamajusi izvi handimaona ndoka ndichita problem nazvo zvinhu izvi sori yenyu nemanjusu handimaona munhu nebelief yake handisi kushora imimi makadzidziswa pamakadzidziswa napo andika and you are following that you are good kuchikristu zvakare kune zvamutoshora hobho handimaona asi tiriko but imimi ndikungotorawo pafungwa dzangu nekuti logic yacho handisi kusvigwisisa truly speaking shuwa mashavi midzimu iriko mashavi ariko tichasa tichikura kumusha kwedu isusu cheko cheko kumusha kwedu tichikuraka ndikurangarira kuchibikwa madoro uri kunzwa tikusenseni vana zvimbuya zvaiuya zvodedzana mbuya wangu kudai robikwa doriya renzwi dikonyikwa mumera kuseni handiona wanyikwa mumera uyu robikwa doro riya riyantika rabikwa roita mazuva riri mumazikate so mazihombe anenge akaiswa pamavhu so pamusoro usa mazikate aya rovira doro riya rosviniwa handika pobiswa unonzi muchaiwa ko taizoumwa isusu taizopuwa so muchaiwa wainaka handimaona asi nenge sida kuti unge kuti waivavira so mopiwa muchaiwa uya wamaimwa kwedu tinoti muchaiwa kwagutuma zvingoko handimaona tomwa muchaiwa uya handimaona doro rere yakozonzi musi wedoro iwoyo vanhu voutouya mufamily kwaurawa mombe handimaona mombe yaurawa handi inyama yacho isingaiswe salt handi ndizvo kuchi vanhu vachidya ndiri kurangara titi vangu ndikurensorangara tiri vadiki mani vatiti vangu vainza nobudigwa nemudzimu handimaona vaigona kubva amene kwavaigona kubva vari muchembere vachimanya zvokuti unoti hakuna chembere inomanya kudai handiona vari chamupupuri chaiko chaiko vachiita zvisinganzwisiki pandikurangara pamba vakatombomwara ropa remombe iroro tikati ropa remombe handimaona ndikatoda kurutsa ndikurangara chida kutorutsa kuti munhu anomwa ropa remombe handimaona kuti nzasvikwa vakachinja voisi munhu wemukadzi kurunza tichangwa nevoisi tetete handimuri kuona vane voisi tetete vakachinja voisi vakatenga kutora kunge munhu wemurume uri kunzwa vachitora kunge munhu wemurume kudai vanhu vachiuchira vachidini vachiuchira vachitenderera vachiita sei handiri kunzwa voisi rechirume unzwa vakazoti vaitigwa vachiuchirwa vachida mezvaitika zvimwe taizobudiswa mumba meye maitwa zvinhu zvachona zvaitwa izvo handika vozoti tasa nguva yakareba vakati tasa vari pasi handiwana poitwa zvinoita zodi vozomuka vodzoka kuita normal handiwana tobuda nevoisi ravo vanhu vachiimba exactly saka izvi ndopandiri kuti nini what is going on these days sweets guys white rice long grain muri kunzwa long grain white rice kwete peboiled manju sanotosarudza kuti haasi kuda paboiled rice iya ari kutoda white rice from India handimaona long grain ndiyo vanenge vachida iyoyo kana kuti from Italy kana kuti from kupi ndo dzavanenge vachida rice idzodzo onzi amarula inonakai amarula indiri kuti zvinhu zvezvaka hazvisi kuenda kumvura zviri kunotogwa negweseni musingazivi hakuna mabhiskits echokolate sisimeli isusu maziviro atinoita kuti nekudhara kwedu pavaipira midzimu yavo hanzi vaibika sadza vonorisiya sadza roro pasimuhacha sei vasabika raisi sadza racho ranga riri sadza rezviyo kuti sadza rewhite sadza remapfunde sadza rezviyo ndoraibikwa iroro rebrown ronosiya pamuti womuhacha ipapo vakadzokera temtime vanowana musadza riya pasina vanogere kubika raisi ende vakudhara kwedu ukoko vanga vasingatsvagirwe here manjuzu nemidzimu yavo vaizvezvi ndo vakungotsvagirwa njuzu dzacho masavhira acho chirudzii kumashure uko vaisatsvagirwa nemhaka yei unoona problem tinotaura chokwadi chichagwadza vanhu vakawanda chichatitukisa but the truth be said handimukuona vana vakawanda variko mazuva ano people andika muri kutambura muri kuona nenyaya yekuti muri kunotsvaga zvinhu zvamusingazivi handimaona muri kutevedzera
umunhu akati ini ndinawo mashavi aya, ini ndinawo majusu aya, handika, then wakuda kuteedzera. Guys, nothing comes easy in life. Whether uri kuchikristu, whether uri kumajusu, unotongoshanda kuti life yako inake. Am I lying, guys? Ndiani akamboti achimuka makuseni anoti ina handishandi ndigere kumba, ndichimuka makuseni ndinoona kune mazibhegi angu emari anenge arapo ndichingodla ndakagara? Hakuna. Handika, chero munhu akati ndine mashari, handimaona ndine shami riri pandiri, ndine mudzimu uri pandiri, but she has to work kuti life yake iite zvakanaka. Chero ukaenda kuchikristu, you have to work kuti udle uchiguta. Handimaona. Saka all these kuitika zvika muchando muri kuzvikokera zvinhu zvamusingazi, ende zvichakuonei kuti vazhinji venyu right now, handika, not kuti hamusi married by choice. No, you want to have a husband, you want to have a family, but you can't, because makanotutudzana zvinhu izvi zvakamakaona nazvo zvokuti zvakudzinga zvaane jelasika hazvidi kuona nomwe murume, handika, ishavira usingazivi rashavira kaipa. Handimazvona rakuda kungoti iro unongogara uri single wakadaro ushandisa magake namacucumber namauyu namacarrots, haridi murume padze newe, then hazishavira kanaka. Ukaita murume, mai vataura pati murume akaurawa, ukaita murume rokuurayira munhu, handi muri kuona. Kana rambofunga kukukaurisa, wombokwangwaya uchitamba nhamo, uchienda kubasa uchikwangwaya. Handimazvona. So pane ipapa tinoda kuonesana nevamwe, guys, musangombanya kuhakira mabuta muri kuzadza mumamino enyaya, muchizadza mumino mamwe acho naka, guys, ka handisi kuti vese, kune zvechokwadi vanayo midzimu iyi, variko vanayo, handika, asi ma2000 machii ari kungoteverera vana gunda musairi, vari kungoteverera zvinhu zvavasingazivi. Handimona, be very careful on what you are doing, because muchachema pamberi apa pachachemwa tears of blood. Taura kukona Sincerely, iyo mabira acho mukaona pavanonzi anoita mabira acho kapa, munhu mukuru anenge arimo, maybe munhu ane 35 years, vachita mabira avo vari mudzimba, mabira avo vari mumba. Munhu mukuru anenge ane 35 years ari kutungamira bira iroro, munhu mukuru anoziva ndiani, ende munhu ari kunogadzirwa manjusu nemunhu ane 45 years. Imagine inini hangu handitozivi, ini ndisuka mazira iwayo handitozivi, ndendakakutungamirira dhini chiti anditogadzira. What do I know? Ende vakudhara kwedu vainobika doro remudzimiri ichembere dzisisaende kunguva, dzisisateere, ndobvaibika doro iri. Saka unogadzirwa manjusu kondine munhu ane 40 years, munhu achiri kuteera, kandi munhu ane 30 years. Vanotoenda kurwizi kokone vari kumaperiodi. Rudzii vanhu vavo vakaenda kunana mbuya vavo nana sekuru vavo chaivo chaivo vakuruka, vakanovabvunza nyaya dzemanjusu idzi, vachanzwa kuti hakuna vanhu ava vari kuzvikokera madhimoni, vari kunotenga zvinhu zvasingazivi. Hanzi njusu yangu yauraya murume. Aiwa, hakuna sekuru kana mbuya vasingade kuti mwana wavo agare mumba, aive nechiremerera. Kugara mumba kunoita kuti uite chiremerera. Handiti, hakuna sekuru kana mudzimu usingade kuti vana vemusha make vagare pamurume, vave stable. Saka iyo njusu yako inokurayira murume yakaita sei? Haidi kuti ugare zvakanaka. Chirudzi ichocho. Hakuna zvinhu zvakadaro. That is a demon riri serious. And vanhu vakaunza uchinzanzi mazuva zvinhu zvangu zviri kufamba, njusu yangu iri kundipa mari, ari kupiwa 3000 rands mwedzi wese. Hakuna koda ukaza chinhu zvakazvira zvipoma ndikupiwa mari mazuva mubvunza kuti ugere kumba here, waona mari iri pasepilo here, usina kuenda kubasa. Akati toziva kuti apa pamwe washavigwa. Handika, kana achienda kubasa chete unotoiwana kamari yacho, unotobhadharwa mari yako, unotokora tokushanda, unotopiwa mari yakozve. Vashavi vatinoziva isusu, vashavi vaneshavire kuvhima pachivanhu cheZimbabwe, munhu wekuti anoita mabhindokonda akatengesa zvinhu zvake zvinotengwa, ahoda staff yake atengesa zvinotengwa zvinhu zvake, kwete kuti muri kushavirwa varume vevanhu vane mari. Mudzimu wako wakushavira iwewe murume womunhu, akaita mari yake nemukadzi wake ndiye yakushavira iwewe murume womunhu. Hazvimake sense. It's not making sense. Hazvimake sense. It's not making sense. Manje makore ari kuteera aka, vana vava vachaparara zvisingaiti, vachaparara mapariro mamwe anorwadza, because vari kuzvikokera madhimoni akanyanya. Ndokukutaurira chokwadi, kuzvikokera zvinhu zvokuti hauzvigoni mangwana mufi, kana zvapinda you never, hauzvigoni. Ndozvinoonekwa koka izvozvo. Vabereki vavo havazivi kuti vanhu vavo vari kuita zvemanjusu, inenge iri secret.
Kola takamboenda kuJoburg uku kwaJaa Praiser uku kuCosmos City. Jaa wauya kuCosmos City. Anditika Jaa munozati Jaa Praiser makamutarisa guys. Makamutarisa Jaa Praiser mukatoteereza history yake munotonzwa kuti ende mudzimu hautanga kukugara wachembera kudai. Urutanga neuri mwana mudiki. Kudhara vane mudzimu chaitanga ari mwana mudiki unotomuona Jaa yamuka waiteka kuti akandotanga anatori nawo akatanga ari mwana mudiki. Anditika uchitongomuona no doubt about it. Unaona Jaa uya akati wauya wakwira pastage watanga kuimba goto yauye ndakavonerera Kola winiwe ndakavonerera mudikiri mukoma ndofunga rimwe timu racho raivire padhairies riripo pano ground makaita mashura guys muground makaita mashura maslay queen aya mawigi aya deta inonga mawigi deta kanonga mawigi kusisa zvipepa kudai mai mwana makati ataka kuimba goto ri akati goto rinewe goto achidai achidzama rasta achidai isongo tinodagwa zveduka vatanga bomburuka vatanga vakaita competition yekurola kurikuwa vakaita anzi ndakazviona waina kwakachionisa vakaita competition yekurola pasi apa mai mwana zviwigi zvichinowira kumai mwana vachimanya ndakati vana vaka ende they don't know kuti vari kutamba nechii they don't know zvavari kuita izvi anoona kuita competition mai mwana kuzara umwe ndiye ainda kunowira kustage kuya kubva zasuko usure kwachimanya kuvhura vana chisuridzira kuti anowira kumberi kusha kuti muzocho donomudira pana Jaya achinowira goreriya auye ndakavonerera achinowira kustage kwokudaiso iye Jaa achiona zvese akabva ati manyemwe mai mwana akaimba goto iyaya ndofunga dzinokwana kuita 1 hour 30 minutes achingoimba muri kunzwa vachingorikita vachingorira vamwe vairira kuda dzimwe dzadzo veiwo ndimi dzamadhimoni vairira nendimi vaihuzvuruka pasi vaidzvova vaidini takaonerera vaitora doro pachidira pasi kudai doro ranga achimwa nguva yese mana savana richidigwa pasi ndakati agaisi ndakaseka ndakazvafunga baba kutengesa nebaya life anoona paya kopa zvinoitika vamuzvifungi ndakamira anzi ndime vakakwira pastage 1 ndiri kutaura kachionese kuti ndakaonerera musi iwoyo ndimepiwa nekusaidhaita kati ripi nekusai musi ndakaonerera veniwe ndikati handimbobati kauchida kuzviponda kuti mepi bondera ukuva rekubata ichadobata uri kuzi zvari kuita iwe uya kupuwa kusipidi yakadaka kuna otiza unopinda ufurore ground maslay queen zaraidzi ndofunga vakakuwara maoko cheko because zvavaita vachinodona pasi soka ndofunga nzara dzakaita dzapuzvoka idzi makeup ungazodzida kuti makeup dziya mai mwana akarova 1 hour 30 minutes chingodzokorodza goto yaka vachingoitawo vachiripitiwo maslay queen ari pasi apa tikati nai mwari kuwesa kado chiichi what is this anzi yangu inosema padzezvoti hanzi juzi yangu inondivhimira vanhu vane mari iyezve apa inombosema paimbovhima vanhu vane mari chirubzii ndokupa example sisimeli yemunhu wemuzimbabwe mumwe munhu aita zvemubabira aizikanwa Stella Chiweshi makambomunzwa Stella Chiweshi dzamara akavigwa hanzi akavigwa mubako makambomunzwa taura zvenjuru Stella Chiweshi kana ndovanhu vangane chivanhu chaicho vaya chaicho Stella Chiweshi aiimba asina kana bhutsu pastage asine mari aive nayo aimba ari pastage asina kana bhutsu iko zvino majuzi acho mashava acho ari kwanenge akapfeka gogoma imwana ivi guys mashavi munovaziva ini ndidambonyatsokuudzai chaiko zvinhu zvamunoclaima kuti muna zvezvi munozoti munhu ane shavi chako maimwanaka anofamba netsoka haadzi chinonzi bhutsi idzi apindi mushopu kunotenga bhutsi idzi munozvisiva haatengi bhutsi anofamba nedzaadam idzi ndodzanofamba nadzo idzi muri kunzwa vamwe chaivo ndo anokufambira hakwiri mabhazi anonhuwa dhizira hakwiri bhazi inonhuwa dhizira anobuda mangwana akafamba kubva panapa kanobuda kuLondon netsoka uko muri kunzwa kunobuda kuLondon mushati ende naye atozoti afamba sei anongori ndikuita jeni yekuenda kwandikuenda anoenda achinda kwaanenge achinda kwachitonobuda akatonodaro monga kuti munhu akasvika ikoko zvamunoona munofanira kukwira mazvitima munofanira kukwira maflashikazi midzimu yenyu imimi yamune imidzimu yekupi iyoyo because kana iri midzimu kwini kana iri midzimu chaiyoka andika yava handiti inofanira kunge iri yemumhuri handiti yemumhuri ine kwayakabva andika iri kubva kumashure handiti mchidza ropa
nezvemumhuri kaizvi ndeye madzi 4 forest fathers handika zvichiuya kusvika nhasi saka uri kungotevedzera handika zvekare zvemidzimu yakare vakafaiva vakakusira handiwana vakabvaza kuda pauri iwawo unongoita zvavaita handika iwe ndiwo uzochita generation yemumba kwenyu iwewe yana sekuru vako vakafa vachibika sadza remhunga nhasi wakubika raisi ndiwo unochita generation kuti uri chii hanti sesimere vanoti hanzi njuzu hanzi mudzimu ndo unotanga kubuda mudzimu uzotsvaga sawira hanti njuzu anoita hanzi madzisawira sawira wako iyeye mutupo wake ndewepi unonzi chii mutupo wasawira wako because hasi vamudzinza vati ndisawira ka sawira ye unomudedza nemutupo uchiti chii pamune muchiita bute unomuti sawira wangu werudzi rwupi kana ari sawira atsvagwa nemudzimu mudzimu ungodhila newe ungori mudzimu iwewe wasvika pauri wobikirwa doro wopembedzwa neverudzi rwako nevedzinza rako vanoziva vakuru vemudzinza mako hazvinei kuenda kumvura unokanda mawaini unokanda chii mudzimu yedu haimwe waini panyaya yemawaini apa ngatigadzise gasi tiri kuzama kuda kubatsirana kureva to zvemanjuzi izvi you don't know zvamuri kuzvikokera hamuzivi zvamuri kuzvikokera but its true fungai marita think about it inoziva kuti iwonda zvinhu zvechivanhu handika but just think about it guys pamwe pacho tinenge tichiona zvinoitwa nevana handiona but we don't comment but ndikadzokera back kunozviresearcha ini like ndofanira kurisearcha mazuva ano because ndenchiverenga handiona nditoziva kuti no man no handingauyi inini nhasi inini chaichenda ndototi handimutoti ndirimuchembereo handi mototi kwete muchembere ezini machembere aya ekusvikigwana motonditi ndachembera nditi kuti hazi muchembere rekuchembera zimbere pakona handika handi zvamenge muchiita but ndiri muchembere kudai so guys handikazombofi ndakachinja culture ini nhasi pandiri panapa who am I to change the culture kana ndinzi mudzimu wakwedu kumusha kwedu wati uda kubudira pandiri mudzimu uriko chivanhu hatirambi guys uriko mudzimu ende uriko zvechokwadi andimona because takangura zvichingoveko chivanhu chedu kana wadzenda kuti ndoda kubudira pana meli uyu pana shingi uchibudira pandiri nini handikwanisi kuzouchinja nhasi vana maziteteguru angu vana sekuru vangu vaifamba namanyatera kudai kana neshoka vachiinda handimazvoda kwavaienda nhasi ndindochinja ndochipfeka hiri hai hiri muri kuwa vaibika doro ravo rechibhoyi richimwiwa mafunde ariko doro rogona kubika chero mutauni chako chodongera chiva chako vanobika doro ravo mutauni resha chiva chavo handimona ini ndiri kunotenga 40 street cousin ndiri kunotenza cousin 40 street ameno iyoyo kana amarula ndiye ndiri kuya substituta mudzimu wedzinza rangu rikofara nazvo ndinda kuchinja zvo imika imigaidzika imika ndichinouya namaswits aidliwa nyama yemombe isina salt ndo yaidliwa kana kuchigadzikwa mudzimu handika kuchidliwa chiropa chemombe chisina kana salt nesadza remhunga handika ini ndo chinouya nebasmati nhasi handiti long grain thai rice ndo yanayo noti ndo iri kudliwa who am I to change chivanhu paucha who am I mudzimu haubudiri pamunhu mukuru ndizvozvo mwana ane mudzimu atanga kuonekwa ane 3 years 2 years paanotanga kudzidzira kufamba kudai mutona kuti there is something wrong pamwana uyu paanozofamba kudai mutoziona kuti there is something wrong mwana ane mudzimu unoonekwa ari mudiki kuita zvinhu zviri wedi kuti mwana uyu pane zvinhu zviri wedi zvaanenge achitoita ari mwana mudiki zvinotanga kuonekwa culture is culture haichinji handimaona haichinji taakuita manudhu nhasi ini ndine machembere ndiye ndichivhura kudai ndichiburisa zvinhu zvamachembere pamhepo apa mangwana ndoya kwai ndine muchembere ndine uyu madzijusu ndine mashavi nemajusu ari pandiri come on guys njusu rekaiti kutaurani zvenyaya dzenjusu imi vanozviti mune njusu let allow us isu vasina njusu to tell you about zvinhu zvamuri kuclaima kuti munazvo izvi wini garai papa kwauya zvakanaka mirai tikudzei kudhara njusu pane njusu panga pasingangosvikisviki paiyera handi muri kunzwa paiyera according to my researches pane njusu panga pasingasvikwi nemunhu wese pane vanhu vaisvika ipapo inozikama kuti kunoenda vanhu vakadai ndo vanoenda padhamu rakati kana kuti parwizi rwakati kana kuti pane wedhu randakaverenga ravaishandisa panoziva chiko pane zita ravaishandira vaitaura mhani handimaona konzi inda ipapo ndo vaienda kuseniseni handimaona njusu dzamuri kutadza dzionekwi nevanhu idzi hani muri kuona kune vaiona njusu idzi vaitokudza kuti
pakati pane njuzu inenge iripo makuseni vaitoenda nendiro dzematanda hanti muri kunzwa vakabika iwo masadza emamhunga tutaurai masadza ezviyani hani muri kuona voenda kuseni yainzi runyanhirira hani mona vosvika kunyanhirira makuseni kuya zuva risati rabuda vanhu vakarara vonosiya ndiro dziya pachisipiti. Thank you Mona Lisa, thank you Mona, very good, that's the word I was looking for. Pachisipiti andika voenda nendiro dzemapuranga dziya hakudiwi ndiro yezenge hakudiwi ndiro yedhaga hani muri kunzwa koenda nendiro dzavo dzemapuranga dziya dzakavezwa dziya vonosiya masadza iwo emakuseni pachisipiti ipapo pavanenge vachienda handimaona kuseni vanhu ende zvasingambozikamwe nemunhu wese zvine vanhu vaiziva voenda vonosiya ipapo vasiya ipapo vodzokera kudzimba handimaona vadzokera kudzimba handitika njuzu idzi iyaiya yaitozdzimwe nguva yotozobuda handitika yotoonekwa dzimwe nguva iripo dzimwe nguva kuchinziponikwa pakanikwa manapukeni evana dzimwe nguva konziponikwa pakanikwa kana manzi macheya ekuzvekubekesa vana izvi zvaive kugudhara zvinonzi izvi zvimwe zvaiberekesa vana izvinonzi chivo wini mbereko handimaona zvaiberekesa vana zvoonekwa zviripo ipapapa dzimwe konzikonikwa kuchitenderera mbudzi paarea ipapo mbudzi kana kuti dzeredhi kana dzeblaki kana dzemavaravara dzakadzitenderera ipapo handimaona zvisingahwisisiki mumapako ndo zvaiitwa kudhara muri kunzwa panonzi pane njuzu hapangosviki iko zvino anongoti ndine njuzu unomwana achidhidha maimwana mudhebheni musiu achingopinda mumwe achingodhidha vadira chichina munhu anenge aine njuzu chaidzo hautambiri kumvura maibhoi kana muswimming pool chamuchamwe yepamba chekuchakoka unogona kutorohwa neana haupindi zvokumhanya handi muri kuona enyu manhikirikiri erudziko nemapefyumu kudai nemapefyumu unoona chinopinda chinokrosa manhikirikiri uyu mumadziva imomomo nemapefyumu imi zvinhu zvamuri kuzvikokera guys zvichakushungurudzai muri kukoka zvimwe zvinhu zvisingaiti zvamuri kuunza mukati meupenyu wenyu all in the name of ndine munjuzu ndine machembere handitika munhu ane machembere anoonekwa ari mwana unotanga uri kamwana kadiki diki 2 years unotoonekwa kuti uyu mwana uyu ari different from vamwe vana zvinofarigwa nomwe vana haafariri izvozvo hani munoona haafariri izvozvo muzuva ranhasi chako chaiko ngochani chaidzo dzechiudza kuti nesu tine manjuzu ngochani I'm just calling a spade a spade. Ngochani ine chitozo kuti neniwo ndinawo manjuzu iwayo imi guys ka zvinhu zvamuri kuzvidedzera izvika izvi mucharamba muri munhapwa yezvinhu izvi zvamuri kunotenga izvi zvamuri kudedza izvi because cheremwe zvinoitika mweya yakaipa yematsvina iyi yatoti hatisiso zvende nemadhimoni handika kana toti mweya inengotenderera usina kukuenda kuda ndobereka yachona handimaona dzenge dzakamira pasaida yakateerera uchitaura kuti indozvida nditotsvaka manjuzu ndodai inouya yokupfekai mai mwana makuita zvisingahwisiki manga muchitengesa zvinhu zvichiita manga mune muchibata mari yenyu musati mapinda muzvinhu izvi maita zvinhu zvichikuitirai makanodedza mamira panzvimbo kudai kuti udai hakuna chinobuda kuti udai hakuna chinobuda kuti udai ugadzi ndianakambonzi akagadzisa zvinhu zvake zvikaita ndiudzei munhu anoti agadzisa kumusha kwedu taagadzisa zvinhu zvakaita kwagadzisa musha nhasi mukaenda totaimwe nganga inoti musha wagadzikwa woti siyai magadzira yogadzira futi nhasi mangwana yodzokera monotora zveimwe yodzoka kuti musha wagadzikwa akambogadzira musha ukanzi musha waclean ndiani ndakamboti sekuru vangu chaivo vakachembera vaibhifa zvechivanhu sekuru vangu chaivo vakati vakufa vakati vazukuru vangu toda kusira nhaka imwe chete musaenda kunobata zvinhu zvamusingazivi handika even musha unouyu siyai wakadai hakuna munhu anofa kagadzira musha mombe dzakapera chinhu chiri kugadzira hakuna dzinenge chikunzi musha uda kugadzikwa handika musabate zvinhu zvamusingazivi handimaona njuzu dzenyu dzamuri kunotenga idzi dzekunyepa idzi dziri kukukuvadzai tozosvika edu kukudza pamwe pacho na 1-on-1 but kana tiri palife dai tokwanisa kungokudza you see because tichingutaura umbrella takangowanda kudai so handimaona siyanai nezvinhu zvamusingazivi zvinani kungofamba zvakanaka usingadi kunamata usingadi zvinani kungofamba uri munhu ungofamba ungoita munhu anorarama ungoita munhu anozorarama uchingoita handimaona asina chiro chanoti ichi pane kuenda kunotora mawaini anodhura majack daniels mablack label muchinodira kumvura zvinhu zvamusingazivi hamukwanisi kuchinja you can't change culture imimi hamuchinji njuzu dzakare dzaipiwa zvandiri kukudzai izvozvizvi
imi nhasi makwenda nemabhiskits, imimi makwenda nemawaini nemaraisi, machinja zvinhu. Ndimi akuchinja zvinhu imimi nhasi, ndimi akuchinja zvinhu. Muri kurasika. To be honest, muri kurasika. Pastor Masters, thank you for 200 stars. Muri kurasika guys, nosaka zvinhu zvisiri kuita because muri kurasika, muri kuhakira zvinhu zvamusingazivi. Kana wati une njusu, uchida zvinhu zvemanjusu, andika dzokera kuchivanhu, ita zvinhu zvechivanhu. Hani muri kuona? Ita chivanhu chakaperera. Andika ita chivanhu chakaperera. Kwete kuti unoona mwachitigira ngundu dzawo pasocial media. Kurerutsa chivanhu kudaro. Kuenda ngundu vakapfeka ngundu dzavo dzemashavidzi dzekudai so pasocial media dzinitira. Come on, like really pasocial media pakasangana varoyi, mombwe, mbavha, zvese tizere pano. Uene ngundu rako riya ngundu rinoremekedzwa iro riya. Oya naro pano pano kuti ndezvekungonyepa vanhu vanongotaura zvisina nebasa rese. Handibona. Ini msisimela oni kuti manjuzu dzacho machembera acho anenge achiprofita vanhu kuTikTok pamalive apa kuTikTok. Ndokutaura ka. Akapfeka gold, makalazi aya ari bright, anzikuchembere. Kavidhiyo mudzimu wainoziya foni. Mukanotsvaka vanhu vane michemna zvimadhara zvichiriko kurarama kumushoko zvine mani kana foni cheche haiti foni. Haiti foni. But zvinhu zvake zvinongoita. Usina foni kudaro zvake zvinongoita. Kwanzi makeke nometa usana zvotanzwa nei udza nometa kuti makeke ari kuenda kumvura. Mudze. Hanzi masara kubika makeke. Makeke ari kubikwa achienda kumvura kutogwa zikeke rakadai so kunosiwa pamvura paya. Vanotoita zvepizza kumvura mutoa zvemakeke. Pizza ichienda kumvura. Njuzi yacho hanzi dzimwe India dzinoda zvinonaka nakets. Dzesara chirungu kan. Dzimwe ndo dzinonzi dzine mazita. Hamoti mazita chimakama wanepi akabve. Uye pasocial media. Pasocial media ka uye munoponerera vedwe. Dzimwe dzapena mazita echirungu. Ekuti mushiya kuti nei saka mazita chimama wanepi. Za adebi mazita. Oto share zviri kufamba sei. Pane vanoda kufona wini gani bokuda. Thank you very much wini waita basa. Zvakaoma. Fonai guys. Fonai. And please give me a call when you get a chance. Okay. Private. Guys, don't do that, man. You are inviting problems in your lives. You are inviting problems in your lives. Hi dear, should you say? Mushe kanjani. Zvechivanhu nemashavi zvemudzimu nemachavi vakoma tichikura tiri vana vadiki taizviona zvichiitwa kumusha nevanhu vakuru noti nechemberi ende kazhinji mwana aibatwa ari mwana noti kuti munhu ane mudzimu aibatwa ari mwana diki chaiye maybe mwana anenge arwara achingorwara achingoendeswa kuchipatara ofamba ndopakanozoudza kunzi mwana ane mudzimu but zvanga zvisingaitwi nevana vadiki sezvamataura zvekuti kwaibikwa madoro nechembere dzisisaende period. Zvoitwa zvimwe zvacho zvaitozoitwa kamunzi chimbobudai vana munhu ane mudzimu aigona kumwa ropa remombe richiri kupisa ende nyama yaidyiwa ipapo taidya nyama isina salt sezvamataura izvozvo ndozvira ndakazviona ndichikura ndiri mwana mudiki but zvaitwa nevanhu izvi zvemanjuzu izvi handinambovhera ndazvinzwa pakukura kwangu kumusha kwedu ndobva kumasvingo handinambovhera ndambonyanya kuzvinzwa but ezvino unongoona munhu wese achingoti ndine manjuzu zvacho zvinoitwa nevanhu vane manjuzu ka ndo mamarine spirits. Mamarine spirits are evil spirits. Mamarine spirits are evil spirits. Ndo mameme nemamemeti wao. And they are evil spirits. Pachokwadi. Even muBhayibheri zvinotaura kunzi ma-evil spirits. Saka vanhu vana vechidiki ava vari kuenda vachinozvitorera like what you're saying. Vachizvitorera zvinhu zvavasingazive kuti zvinofamba sei. A lot of people are crying because of those Maymed spirits. Because nothing
you know, when you're dealing with the devil, he'll give you something, but in return, he also wants something. Of course, there's nothing for free. Mwari kana vakupa chinhu vakupa ndechako. If God blesses you, he has blessed you. There is no blood to be given. There is nothing to be given. Mwari vanogoda moyo wako chete nekutenda kwako anditi. Saka ini ndinongoti hangu kune vanhu because kune nyaya dzakawanda dziri kubuda. Hameno kana makambodzwa futi nyaya yekuchikoro yevana vakaitwa initiating satanism. Exactly. Vakataka kubuda vese chikoro chese vachidonha ndakaiona. Makaiona izvozvo. People just want easy money, but easy money doesn't take you anywhere because pamberapo when they want their things, they want them. My evil spirits kana vakuda zvinhu zvavo, they will take them, and it's only sometimes it's only prosperity for a few years, and then after that wakutotambura zvisingaite. But if it's prosperity from God, then it's forever. It's forever. Mwari havambokutorere kana vakupa. Saka ini zvemamemeti zvenjuzi zvevakomaka, to me, as far as I know, those are my marine spirits. And if you read about marine spirits, marine spirits, they are evil and they are the most dangerous spirits in the world. And the mademon, Saka, like what you're saying, because kana ari Mwari vanopa murume vanomuraire kana nguva yake yakwana yekuti afe murume anofa. Tese takamirira kufa. But njuzi inonzi haidi kuti uite murume, inoda kuti ungonyengwa pese murume wese. Come on. No, that's not how we live by the commandments of God. Handizivi kuti sei vanhu vasingaoni kuti, you know, zvatakatarirwa naMwari, the 10 commandments, nezvavakuita vanhu kuti zvasiyana sei. Because people are so easy to believe in things like zvemanjuzi. People are so hooked, and you know that the devil has hooked them big time. Thank you. The devil has hooked people big time. It's so easy to believe. Yes. And ndikauya ndikatanga kuprofita ndikati handiri muprofita mukuru kana kuti ndiri manjuzi makuru, ndikatanga kuti I can tell you your future. I can tell you the people who follow me, because of people course. Are just people, and kuti vanhu havana inonzi chi spirit of discernment. Exactly. They are just easy and quick to believe anything that they hear. Saka bata manjuzi avanhu ngavasiyane nazvo, because vanhu vari kuzvikokera mweya vasingazivi kuti iri kubva kupi, ende zvinhu zvinozovanetsa in life. It's better kutambura zvako uchizvitengesera madomasi ako uchiwana pashoma ipapo paunowana izvozvo zvisina zvakawanda zvinozokunetsa mangwana. Zvitengesere madomasi ako, zvitengesere zvauri kuzvitengesera pasi. A lot of people kana muchiona anti vakoma pafacebook vanhu vari kuromba vachirombeswa all in the name of manjuzi iwayo. Unozati wakambozvinotsa kuti iko zvinezvi manjuzi are so common. When we were growing up, manjuzi were not so common. Chataidza chiri common mudzimu izvo ndochaika zviri common. Now all of a sudden midzimu yasiiwa pasi, manjuzi are dominating. Like you tend to ask yourself kuti munosanga kuti ndave mujuzi kudira chikuru ndabuya idongeso kuti zvoti ndiri manjuzi kwakusina zvese izvozvo. Ndotaura kuti handinambofa ndakazviita zvemudzimu nemashani. Yes, ende pamwe pacho pavaita mabira avo iwawo, kana pasvika nguva yekuti vaite zvavanoita maitonzi vanhu vadiki chiita sei chibudai. Saka zvimwe zvese zvakanyanya hatizozvizivi, right? Because unfortunately vakuru vedu have not passed down the culture to us. No, kana kusisina, because vamwe macultures they pass down kune vana vavo vachivaudza vachiita sei. But zvemanjuzi izvi, to be very honest, ndanga sina mbonyanya kuzvinzwa ndichikukura kwangu vachitanga manje. Hanzi nemumwe kovanhu vakare before Christianity vainamata kuswesa nebhibheri, vainamata Mwari musika vanhu.
vainamata musikavanhu mwari ye but the Bible was not there chete andiwana but vainamata musikavanhu ende chivanhu chachivanhu now andiwana chachivanhu now vanhu vedu vakare vana mbuya vedu nainasekuru vedu vakare kare vana madzitateguru edu aive nemanamatiro avo atiri kutaura kuti vaitoenda pamuhacha pamuti chaiko chaiko vononamata musikavanhu kuti musikavanhu tauya antika tikukumbirawo musikavanhu kuti nzvimbo yedunhu redu ragarisa risina mvura iri kunaya vari pamuhacha tinokumbira kuti mudonhedzewo mvura inaye zvikafu zvirimwa zvedu zvooma zvoda ende vachingopedza mvura yaito denga raitochinja mvura ibva itonaya ipapo same time andiona ipapo same time tanga tine chivanhu chedu of course vasati vauya marungu tatine chivanhu chedu yes tatine chivanhu chedu yes tanga chakanaka there is good about every culture yes yes but tanga tine chivanhu chedu chakauya chikanzi nemacolonizers this is bad because they forced Christianity on us but musikavanhu tanga tinawo ende musikavanhu anga ari mwari ndiye anga ari mwari wataibhigiva tichimunamata handiti but zvemanjuzu izvi manjuzu mamarine spirits and people have to be very careful because those are very tatozvitaura kudhara hanziko vaitorwa nenjusu vodzoka vachishopera tatozvitaura kudhara kuti iko zvino vanotorwa nenjusu ndiani akambodzoka ari mupenyu kuti chivanhu kaita kutaura iwewe ichi chekuti vanhu vaitorwa nenjusu chivanhu ndopatiri kutaura kuti kudhara vana vaitorwa nenjusu zvaitozikama kuti pachisipiti pakati hakuende munhu wese apatambirwe antika kwaitoenda vakuru paiti pakaenda mwana akatorwa mombe chedzo dzaitorwa dzikasvikapo kana munhu akatorwa vakuru vaitokudza kuti right mwana ukadhinga atorwa hapatochemwi anomaona vaitoenda kuita chivanhu chavo vonoita madoro avo doro rechivanhu remhunga riya robikwa rosvinwa roita 7 days roibva zvichembere nezvaibika noreroro rotogwa nevanhu vakuru venzvimbo vanoziva zvichembere nezvidhara zvoinda kunoita zvazvinoita pamvura ipapo handika zvodzokera kumba maiona munhu apinda mumba iko zvino anotogwa achidzoka ndiani nokuti manjuzu acho taakurarama nawo nhasi haasiri kumvura akabuda mumvura manjuzu taakufamba nawo nhasi taakudla nawo tinawo pasocial media pamanjuzu anga akagara pasocial media achingoti tiri paisi manjuzu kudenga uchanoro hwamunhu uku oraitikola thank you very much ndichiti kudenga uchanoro hwamunhu ka satani achanorova vanhu vake satani ka achanorikita vanhu vake ofuti nekusaidi tichinorohwawo kudenga nekusaidi omwe achinorogwawo kwasatani nekusaidi nokuti shuwaka hazvinoti hazvina kumira mushe guys hazvina kumira mushe manje sakabuda mumvura taakurarama nawo right now ari pakati pedu saka tingavadini tingavatidzokera here kumvura ukotungwaiko zvinochite nemujuzu watokaura haudzoki unodzoka wakafa haudzoki ukangotogwa nenjusu iko zvine you're not coming back uzoti notodzoka wakafa because mumvura imo muri kuitwa zvidavado hallo mushe kuri sei right inenge ndichida kucontributawo pane good topic yamuri kutaura pana kolambotaura vakasangana nemukadzi mutsvuku kuSouth Africa. I had a similar experience ndakashanyirawo someone I think in 2020 during COVID time. Ndakanoshanya kumba kwemunhu during lockdown. Ndashanya ikoko tandavharirwa kumabasa ndamusipinda kumabasa so ndaitora time to just pray and fast because ndandine zvangu zvandaidawo at that particular time zvandainamatira. So I woke up one night ndichiita kunge ndaona gonzo kuti gonzo ro ranga rakakura and ndokandasumuka ndakagara ndakamuzi I don't know kuti vanhu vese vanofila izvozvo zvezvekunofila kunge pane presence or something but you don't know what it is. So ndakangotanga kunamata. I used to wake up at 12 like 3 and then I would be praying even during the night. So I just started praying and then munozoti munhu anotanga ndakatanga ndichidzidziswa in the spirit. Later when I realized kuti mwari vaindiratidza but ndandisingazivi masigns acho kuti ndikuratidzwa it's later ndakazorealize kuti mwari vari kundiratidza kuti handiri panapa pakaita sei. So hope ndo dzakazodudzira
just mention one. Kuti ndakarota achida kunopinda aite izvo zvekuita zvemasweets nemaraisi izvozvo achizvida. So ndakazorota achida ungada kupinda neni pasi pemvura musikana. Atoita zvekuti iwewe ndakuzama like since pauya panapa but ndichita muindo ndokutadza ndakuona chiri pauri kunzisa but achida unopinda neni pasi pemvura pachokumaenda unokuratidza kune shamwari dzangu uone kwatinotambira. So ndakaenda pafirst layer zvezvekuti unopinda mukuhope ikoko ndaita muindo pamusoro and then ndobva ndatotanga kunamata. At that time iyoyo ndakarealize kuti something pane chirikuda kuitika. So I just started praying in the spirit ndiri kuhope manje ndichinamata. Ndobva ndatanga muti no handitambire pasi pemvura venyu handiite izvozvo. Ndakumubvunza kuti sei uri kupinda neni pekutanga but ndasina kuona face kuti ndiye. Hairstyle ndo yakazondiratidza kuti ndiani munhu uyu. After ndazomuka ndakuramba nditi Mwari ndiratidzei and then I kept dreaming more dreams right after iyoyo ndakungoratidzwa the Holy Spirit achingondisambisa but ndakarota munhu achida kupinda neni pasi pemvura but I didn't know what it meant. Ndazomuka ndakudza mama wangu kuti tambochita ngatishambe chingonamata ende chikotanga kutotsanya. Ndakatanga kutsanya unoziva kuti munhu akazonyazondudza ega kuti ndaona kuti une chipo chakati ende ndachida kukuratidza kuti ndinoita sei. So ndoiyayizvita ndichitoona kuti munhu ari kusvita but ndisingazvizwisi kuti ndizvo kuti unoenda kunze kwenyika tiri musana. No, how it's like kuti unoenda kubeach unoenda kupi ndokwanenge ari time yacho yekuzviita. So aitozviita but ndandisingaoni kuti ari kutozvitora achinozvikanda kunzisa. Rimwe makagara akangoti-disappear. I didn't realize kuti aitoshinga nezvinhu zvake unozviita unosvika until ndakuzoona kuti that time that was so scary for me. Zvakandivhundutsa zvakandivhundutsa that time iyo zvekuti after ndazobva but later on akazondudza akati unonamata shamwari unonamata iworega Mwari wakupindure munamato yako because dai wabvutamba nesu neshamwari dzangu achireva fish achireva fish ndinodya fish achitoti kudya aitozvitaura museko kudya shamwari dzangu but I didn't get the joke until after ndazotanga kudzidziswa in the spirit. You get what I'm saying? From that time handiende kumba kwemunhu kana kuti ndinoshanyira munhu difficult because zvimwe zvacho ndinotadza kutaura mention it with my mouth so scared. So variko vanhu vakadaro people don't know what they are getting into. Zvinoita kunge zviri zvinenge zvonakidza kunge zvinonakidza kunge zvine shaini kunge zvine chia hamene zvinhu zveizvozvizvi hazvina kana shaini guys. Last time iyoyo ndakazvita kuri ndozvandati something chekuti ndinosvika kuzvitaura ndakaluza nhumbu yangu ndakapaikapo nhumbu yangu ndailuza imba yangu ndakutoitrust handigoni kuti munhu anogona kutorera zvese zvadai Mwari vasina kundirwira I wouldn't be standing here nhasi because nemuromo munhu kana akuzokudza kuti iwe une lake ndoranga ndichida but ndakutadza zvikuru kuti paungo usiri kundiudza ungo chitoronga zvimwe tisiri kuona asi nekungoti nina ndine agenda ndainamatira zvevana vangu vanga vasati vauya patime yacho vaifana kunge vauya takavharwa necovid. So I was just praying and fasting about it ndoti vana vaita vauye. So I just took that time yekuti unozvipa time kekungonamata wega uchitsanya. So I used to pray and fast every day ndobva ndazotanga kuchiratidzwa pandakatanga kuzoratidzwa zvinhu izvo zvekuti ndaikuona kubvunza mamutori nezvinhu zvanga zvirimo. So scary. Right. Thank you very much, Kola, for sharing this story. Thank you very much. Thank you. Right. Andi muri kuzwa guys nyaya idzi. Anyway, this is tangoti titaure kuti muzvite tichibvunzana mubvunzo tichionesana nditi nekuvhurana maziso nokuti zvinenge zvine shaini. So kana umwe achitaura kuti hai ndine mudzimu guys, hai ndiri muchembere guys, zvinoita kunge zvine kashaini. So because you don't know what you are getting yourself into. Andimona hauzozivi ma-repercussions anenge ari kumberi uko. Andimona unenge usingazomazivi. But vazhinji venyu kutaura chokwadi right now andika the way you are suffering zvinhu zvamakanotora zvamakanodhonza muchifunga kuti zvine shaini, muchifunga kuti mukanotenga mamuri kuti manjuzi aya hamene pamunenge muchikwanisa kushavirana kuti munenge muchirevei achanondishavira
Hakuna chinhu chinokushavira. You have to go to work and work. Hauchavi kugara wangu. Kana uchida murume akanaka, antika uchida murume, antika be presentable, behave dignity. Unongwana murume, geza, upfeke zvakanaka, unongwana murume. Zvokuti kwanzi mashavi manjuzi anokazondishavira murume, juzi rinokushavira murume pakuti kudini. Ngataurei chokwadi guys, chisingaputsi ukama. Hey manjuzi anokazondishavira mari anozodai. Guys, if you work hard, antika, you get paid. If you work hard to get paid. Simbe yakamboita mari kupinde. Ndipei simbe imi yamakandi 1 nenjuzu. Simbe ine manjuzu 1 gere kumba iri kuita mari. Ndipei. Simbe yakati bwete kumba izvozvi ine mari yekuwanda. Ndipeiwo 1 yamunoziva. Ndipeiwo 1 yamunoziva. Ukato the rule of the rule of the game, the rule of life is you work, you get paid, you enjoy your money. Handishwe. Whether kuchi vanhu, whether kuchi Kristu, unaenda kubasa unoshanda. Watambira mari yako, you budget your money, you enjoy your money. Ukoona kuti uchimuka makuseni pasipili pakazara mari, then wawa urombwa. Ya mari yekuruguru yeurombwa. Handisati ndamboona vanhu vacho vanoti tisusu takanotenga matine manjuso. Antika ekutodaro vakurara maflamboyed life dzisiri kurarama nesu. Handisati ndavaona. Because what they are doing, you are also doing that. What they are doing, everybody is doing that. You go for holidays. Anybody can afford to go to holidays as long as you are working, you save your money. You can go to holidays anywhere that you want, right? You go to, you work, you save your money, you go to a bank, you buy a house. Am I right? You work, you save your money, you buy a car. Or you go and get credit square, you go and be given a car. Am I right? That's the rules of the game. Yekurarama. Hakuna anoti. Exactly. Yeah, wrong, guys. Haisi easy. Because you have to pay. Kutinyoka yako roots amari makuseni. Kana tuone pasipili pakazara mari. You have to give your child. Sacrifice your child. You have to sacrifice your mother. You have to sacrifice your father. Kuti mari ipinde. Kutinyoka yacho iwe yirutse. Pasina sacrifice. Umonoto nzinana rani beds. Go and sleep with a mad woman or a mad man. Kuti mari uye. Kunotsvaga vanhu kunotsvaga benzi pariri. Kuti unorikururira bhurugwa. Uri koirire benzi iroro kuti uite mari. Saka there's nothing for free in life. There's nothing for free. Saka zvimwe zvinhu zvamuri kunotora guys, what I'm trying to say is zvinokunetsa imangwana. Ndoda kungoti I open kune vanhu 1 or 2. Vamwe venyu mukade muri kumberi chaiko kuenda kumberi. But your progress is very slow. Because zvinhu zvamuri kubata zvisiri izvo from apa uri kuenda apa from apa. Nothing is moving. Because mukunotorana nezvinhu muchataurirwa pamwe venyu mune malaki. Utori neropafadzo grace iri pauri already nechakudhara. Uchanoitorerwa. Mukufamba vanozviona vakungwarisa ava vari misoro yemagora kuti uyu munhu akaropafadzwa, uyu munhu ane zodzo riri pari rakapenga. Unonopinda kudai unodzoka muchita kunge rombe, kudzoka uchitadza kana kutenga bhutsu chaiyo ye20 rand. Watoregwa laki rasara ikoko. Pamunopinda paya. The way amunoti muri kuita zvichivanhu, hakuna chivanhu chakanaka chamuri kutaridza chamuri kuita, hakuna. Ramba ndigere pano mwana unomera munhu. Hakuna chivanhu chakanaka. Hakuna guys. Angoro majokes amuri kuita. You are just joking. Don't joke. You are playing. You are playing. Hakuna chinhu chemahara. In life, for you to have children, you have to work. You have to work. Kuti uite life yako yekuti yaunoda iwewe, you work hard. Unobatanidza unohasla unojoinza kuti zviite. Kana muchifunga kuti ndikunyepa, handika ari kufunga kuti ndikunyepa pano, ari kuti ane njusu, ndoda kuchallenge pano nhasi. Ari kuti inini ndine njusu, ndokumbirawo kuti umboita 2 months wakavata kumba uchingomukamba mako chete, kusina kwaunoenda uchingomuka kumba after 2 months uye panapa utiudze kuti wawana mari mune mari mubhengi. Tuone kuti
haupindiri masavings ako here, haupindiri masavings ako here kumadla usakapera kuti tsvai ukapesera kukumbira kupema pasocial media. You work, you play. Simple. Zvokuenda nemaraisi amuri kuenda muchiedza kupa vana venyu maraisi nanambuya venyu kumushoko. Ipai vanambuya venyu vati ende waita hako ufunge koni kutenda ikoko komuna vato muombe zvinozaruka. Vamwe venyu moda kungotendwa chete nevekudzinza renyu. Kungonzi ende waita hako ufunge zvinozaruka. Munotora matai raisi, mabasmati raisi muchinoisa kumvura. Kumba kwenyu kwa vana vekumba kwenyu havaizivi raisi. Unotora doro rinodhura maJack Daniels nemachichi uchinoisa kumvura. Kana ranisa doro ipa vana sekuru kumusha kuvadhakwe paKrismasi vamwe. Masweets ipai vana vekumusha kwenyu kuvadle masweets iwayo. Mabiscuits. Torai munopa vana mabiscuits nemambuya mambuya anga zvine cream kumusha uko. Muvape zvine cream vadle kumusha uko. Vanakigwe. Musatambisa mari muchiswa zvinhu zvisipo guys. Toda kuti mumbondisa chinhu wani. Makamboona nganga dzinopa vanhu mari. Dzinoti tunopa vanhu mari. Makamboona kumajusu kwamunoendeswa kujusu chinzanze muri kunopiwa mari kumajusu muri kunogadzirwa kuti muite mari. Andika munhu anokuendesa chikugadzirirai mumbomutarisa kuti anei. Haana kana chaanacho mai mwana. Aritobudawo mumukuku ndo mari kubuda. Asi ari kuti handi ndogadzira zvako kuti uite mari. Isisidzei kubvisa mwana ebva namadziwo. Isisidzei. Iye haidi mari. Ari kuperekedza iwe kunogadzira zvinhu zvako kuti uite miliyoniya. Iye achigara mumukuku hadi kugara mumachoni. This ability zviri sei hadi kugara mumachoni. Kunotora grocery kunokanda grocery kana ukatonopa nherera chaicho chaka Mwari vanokuropafadza. Inda unopa nherera kunyara dzosenda uko. Kuti ndangouyawo negrocery ndachimupe vana vasho. Uone kuti unorohwa mari nemakomborero akaita sei. Unorohwa nemari pafadza kuti unotodza kumazuva kuti anobva nekupiwe. Ati muri kuona maslave queen ma2000 siyana nekuhakira nyaya dzamusingasivi. Tarita nekuona zvinjusu zvema2000 zvinjusu zvinenge zvine manzara dzakareba zvinenge zvine pfudzi rakareba zviri kuuya zvichiposta manudhi panapa zvimajusu zvinouya zvichiita hamene zvinenge zvichiita kwaitiri majusu. Kuri majusu okupiwe. Chii chinonzi jusu? Munoiziva jusu imi? Madzirerutsa jusu idzi. Madzirerutsa jusu idzi ndosaka dzichakawadhai. Marerutsira madzita asiriwo. Hatisi kurwa guys. We are not fighting. Tangoti timbovhurana maziso mbichana. Because munhu wese munosvuta buteri munoziva kuti buteri rinouya nezvinhu zvarinazvo. You are feeding those things into your body. Do you know kuti zvine ma-spiritual attachment azvinenge zvinazvo? Svutai. Nenda kurambidza kungoonesa svutai. Kana mazoitawo mari paupenyu musatikangamwe. Handiti kana maita mari kupenyu musazotikangamwe muchitengero ring light. Tozati mari dzekumajusi dzakauya. Kuti cancer daily smoking, it's smoking. Smoking causes cancer. It's harmful to your body. Muti kwai vanoreva ndema. Indangoti ndikudze kuti the way amuchivanhu checheche hazvisiri zvinoitwa chivanhu zvamuri kuita izvi. Hazvisizvo zvinoitwa chivanhu. Kana mati muratidza iculture kana mati muratidza culture yechivanhu dzokerai back kumavambo. Kumavambo. Muziva kuti chinonzi chivanhu chimotanga panodzidziswa nevakuru kuti chivanhu chimotedzera izvozvo. Kwete kuda kurova mashotikati whatever that suits you. Kunohakira kune vanhu vanenge vachiti isusu tikuita zvakati, isusu tikuita zvakati temajusu ende majusu achanosimbisana. Nochi zvinhu zvangu zviri kuita. Zvangu zviri kuita. Zvangu zviri kuvhurika. Imi. Pane rimwe datora guys ndapedza enda kuinda. Ndangoti tingofurana masiso. Asi mugare makaziva guys kuti Hello. Hello. Yes, kuri sei? Hello, Mary. Yes, tukuzwa kuri sei? Perfect.
mushe madhayari masera sei sinotambokudzaiwo nyaya yemajuzi zvakamboitika kwandiri ndinorozviseka rimwe gore ndakamboti ndasiyiwa nemurume ndine vana 2 unoziva kuti kana uchangosiyiwa nemurume unoita dzakashota the heartbreak kufamba muvanhu simeri mumwe nokuti ndaidzoka ndichipinda red robot ndaudzwa zvisizvo ndakazoenda paimwe nzvimbo handizoti chii chakaitika ndakazongoudzwa radhirama nevaivapo kuti manzi mune chipo chaminacho mune chayo ndakapepuka ndakazara maziraisi mazisehozhwa zvikanzi mwana uyu ane mari isingaiti iri pari ane mari yakasviba apa simeni ndaitambura ndaishawa kana hupekupa vana poriji donzi ndine mari yakasviba iri pasiri vandapiwangu tesimeni ndakanotambura kuita wesi kudarika zvandaiva simeni kusvika pakukirwa dho usina pekurara nevana saka zvemanjuzi izvi simeni inini hangu hazviko because inini pandakangozviudza kuti hazviko kwandiri it's a no zvebute zviraisi zvandakanga ndapiwa ndakarasira kure simeni ndakati inini chipo ichi handichide nanhasi simeni handizvinzwisise but vanhu vanozviti vane njuzo guys hazviko zvaiva zvekudhara zviya pamazuva nai dambe kwechitozvikokera nhamo kubva pandakasiyana nazvo simeni ndakazosunga kuti 1 zvikamba ndiri panapa zviri much better upenyu hwangu pane zvandakanga ndazvipinza munoziva kuti simeni vanhu tinochitora sedambeka but mazuva ano vanhu vakuita business uye nekutakuriswa zvinhu tinozvitsvagira tega maproblems zvinhu tiri kunozvitsvaga sedambe so ndopatinozoti vana vakura vozonzi mai vako vakazoti ndiwo nhau dzekupinda tichipembedza zvinhu zvisiku vanhu havachataure chokwadi mazuva ano kuti vanorombesa vanhu ndozvi dai n'anga dzaitaura kuti tinorombesa handifunguti pane munhu aimbononoka pagedhi remunhu saka vanhu tofanira kungova careful ndangoti ningotaura kuti hagaizi hazviko zvemanzisi ndezvekare hazviko. Thank you very much Kola, thank you. Kwanzi nakola ndakaenda ndikaita nemanjuzi ndine zviri pandiri ndikafendeswa ndikamuka ndakazadzwa maraisi ndine mahushwa nechi ndikanzi uchaita mari ndakabvapo ndichitotambura kuita worse. I'm just helping one or two people. Chimbosisiya izvo zvamakatenga izvo zvamurikutsvaga izvi mumbosiyana nazvo muone kuti life yenyu haimprove. Imbosiyai paside kuti you know what, no, this is izvi zvati zvangu izvi ndasiya uko dai ndakuda kumbosiya uone kuti life yako haiendekeri. Asi kana kuti mushonga mwinzi waiva vanonzi kwai vanoromba ndoshamsika munhu anonzi anoromba so hana kana chinhu aiwa chioniso ngochitika mugadheni maone waonepi hauvaoni but we are fine. Handika chatoziva nechekuti ukazoitarisa mangwana vanenge vachi havadi kuonekwa vari apa pacomment section apa because tinenge chitika mumagadheni mako mangwana chakusira screenshot vanenge vachiona life iyoyi tisisipo yachimwinyu chavaona andiona so zvinotoshamisa unotongo imbosiyana inazvo zvokungotedzana nekungohakira izvi kungohakira pausingazivi nevanhu vasina nebhutsu kana nepekugara nepecheni kachiti kwauya kuno ndikubatsira kuti ndigadzire zvinhu zvako nite mari iwe kugadzira zvako utenga watenge pako pekugara utenga wapfeka bhutsu andimona tanga watenga bhutsu dzako usati wada kugadzira ini tanga wagadzirisa yako iwe hauzvidi kuzvigadzirisa haudiwo zvakanaka hakuna guys handika mukasvinuraiko zvino the better, the earlier the better. Kana Bible Mwari chachanotaura kuti hanzi my people perish because of the lack of knowledge. Handimona because of lack of knowledge. Tikushaya zivo vanhu vangu vaparara nekushaya zivo. We are too naive. Tinoda kungoita kugunda musara kutera kwese kwaenda. Salvation is for free guys, for free. Imbomiedzai musika vanhu, imbomiedzai Mwari wega zviedze. Go into your room and see kuti havakudairi here Mwari, havakuitiri here zvikukutu Mwari, havakuitiri here favor Mwari. Ish. Guys, ndokubatai handitika ndinenge ndakuita kwebasa bana. What is it now? Who is not coming? What's going on?
when I thought tomorrow I'm off the night shift, but it's fine. So guys, moving siku akanaka tambotandara tati kurwa guys atika ndogona kuenda tsika mugarden menyu anditika guys ndogona kuenda tsika mugarden menyu tati chingoonesana guys kungoonesana pamwe ndiri wrong, maybe I'm wrong anditika maybe yes. Gladys kumborasa zvese imbonzwa so guys mudikani imbonzwa so kungo chimbotira zvinhu zvako imbokanda uko like kumura bhachi rakapfeka kumura zvese chimbosiya zvese ungorasa sokuti you know what I've for 2 years for 3 years I've been trying tinda mwari one ndikudeka ndatodedzwa kushift ndandisupposed kuita ofuka ndatopiwa ishift kai like kana kutotara panapa ishift ndandisupposed ndakubasa Saturday ishift yanonzi graft anoona handina kana juzu kana shaka kuti ndizvo zvinoita kazhinji kacho handimboite 2 days ndiri pa off kumba shifts anongoya just like that handina juzu guys handina kana shavi racho handina hangu anoona ndinongona mutana mwari ayo mari ndinoda kubvakadza zvinhu zvangu I need you know pamwe pacho ndozokumbira ndoga off kuti guys ndikumbira mbodi mbonipera one day 2 days ndibukara kumba ndiposorora so handiona ndichienda every day. But you know, one way to chema kwa mama wakabara chema tuna mashifti hatina kudai hatina mashifti asina you know asa dina juice zvinongoita imbosiya kurama bhachi umire uko anoona kurama bhachi usiye uko ngoti you know what I'm done. 2 years I've been trying kufamba nchinzi ndogadzisa zvinhu zvachona hapana chiri kuchinja hapana unotogwa dofo pakambani ndakapasa nchifwa kupinda pakambani nepo unotogwa munhu ane macredentials ari pazasi pangu inini achipinda basa saka muripi mukuti mukunditungamirira where are you anoona pane pazvacho chimunhu chine form 4 chisina kupasa zvacho choya chabva chakatsanya chakanamata zvacho choya chokanda CV handika iwo unenge une form 6 yako uri papa chotogwa chimuform 4 anoona iwo sara wakamira just like that sara wakamira kuchinti chimbosiyai vasikana amene ari kundinzwa anondinzwa amene ari kundinzwa chimbokururai mabhachi aya mukande uko mabhachi ezvamunazvo izvi mazvichuma zvamakapiwa zviya zvimicheka zviya zvamakapiwa zvimauchichi amene zvamunenge muchipiwa zvimadoro kana zvimamidzi kana zvimachii zvamuinazvo chimbokandai uko umbotsura bhaibheri nhasi uti mwari ndadzoka umborisa pauri tsamhire bhaibheri nhasi uti mwari ndauya mandani ndambodza maoko amuri ukunda 2 years 1 year ndazama zvaramba because surely pa 1 year guys something must happen pa 1 year something must happen. Ndikanamata mwari chinamatira inini ndikanamata mwari nhasi ndikanamatira chinhu 1 year mwari wasingapinduri ndorega kunamata mwari wacho ndorega chokwadi chakanaka I'm telling the truth hanzi mutotaurira inini thank you chioniso at least one anzwa ndiwe wachitona achida kutongoteerera amene kana mamwe vari kuvakari kumasure iwewe thank you for saying nemuromo wako wega kuti ndini wacho wamamutoreva ndikaita gore kubva January kusvika December ndichingonamatira chinhu 1 mwari vasingandinzi ndorega hangu kunamata kwachona handiti but normally kachinji ukapinda uchinamata panonamata mwari vanodaira avazizoiti kuti uite goro chingochema chinhu 1 mwari vanokudaira mwari vanotokupa ende vazombokupinji vanotokupa triple zvinhu izvozvo andimaona so chimbosiya kurura zvese zvimabhachi zvibute zvichii zvifodya asi zvako chimbosiya uise pasaidi kana unge uchizama uchitendedzwa uchidini uchienda kupi mboisa pasaidi apa uti ndasiya mwari chimbozama inini mwari ndoda mboya kwamuri ndoda kuti mwari imimi kumbodhila neni chimbodhila ineni muri imimi mwari esislinda chimbodhila ineni imimi mwari muone kuti mwari hadaireni zvemanjusi zvishanai nazvo hamuna zira zvinhu zvamuda kutanga izvi hamuna zira zvinhu zvamuda kutanga kuita izvi hamuna zira nazvo siyanai nazvo right guys ndapedza zvangu handitika mwari akuitirai zvakanaka always shows off and find out me ndakaiona favor unoirima kuti ndakaiona baba ndakaiona favor ichiuya naMwari favor because Mwari ndimwari veshow off vanoda kuita show off
kutaridza kuti iwe izvi ndozvandoita. Atina patience. No problem. We are not consistent pakunamata and atina patience sekumirira Mwari. Tida kuti kana namata tomorrow I should see the result. Urukanga mozoti kune vamwe vari kumberi kwako vakatanga kuti kuda kukumbira before iwewe. Vada kutanga vapiwa usati wasvikawo pauri iwewe. Andimona. Mweya wokuhakira ngaubude matiri. Mweya wokuhakira. Mweya wokuhakira hakira. Ngaubude matiri. Kuti ndaona munhu achidai neniwo. Ndaona munhu achiita zvamanjusu ndinoda kuita zvamanjusu. My guy, unozviruza. Nhasi waida kunonamata Mwari, mangwana una nebuti wati ndipovo wapuwa wakutosvutawo. Kusanganisa uchazivi kuti wakamirepi. Hautozivi pawakamira chepe kuti wakamira papi chepe nasa. Hautozivi ukuriko. Don't know where you are standing. Mwari havadi izvozvo, my guy. Mwari havadi izvozvo. Vadi izvozvo zvachose. Mira panzvimbo, komera uripo. Komera uri panzvimbo. Uchingoti muri Mwari. Mucharamba muri Mwari. Uchingoti mucharamba muri Mwari. Imi panodedzwa zita ravo Mwari vanodonha. Mugare makazviziva imi. Panodedzwa zita ravo vanodonha, vanouya chete. Vadedze wakamira kuti Mwari ndakamira panapa ndiripo, vanouya chete. Vanodonha. Hakuna akambonyanya kudana akaramba akamira achidana, ana Mwari chingodana akanyadziswa. Ndeupi? Learn to prophesy your own life. Wega. Samirira chiprofita chokunoudzwa na David ucho. Prophesy about your life. Wega. Speak about your life. Wega. Speak positive things. Speak good things about your life. Let them say, "Ane show off, speak good things about your life." Wega. I'm going to make it. Zvangu zvichatoita. Ende zvinotoita because iwe ndiwo muprofita mukuru weupenyu hwako. Siya kugara ngochema nhamo ini zvangu nenhamo yangu ini zvinhu zvangu zvikazodai nhamo yangu kwai kutoiti yangu. Ini nhamo yangu ini chigwere changu ini vediwe ini zvangu BP yangu yakazo BP yako ichagara inewe handi kutoti ndeyako uchagara naye nokusingaperi. Zvokwadi shuwa moyo wangu kazodai asima yangu yazokwira yaka yani asima hauna asima iwe. Speak positive about your life. Speak life in your life. Speak healthy in your life. Speak prosperity. Hey, muromo wako une simba. Ndarika zvinhu zvese. Ndini chiprofita chokudzwa kuti chero nganga inongonokudzawo. Chero kuvauki vaya vanongonokudzawo. Chero ana anongonokudzawo. Chero ndinoda kuona result. Ndinoda kuona kuudzwa kuti takaudzwa patiri vadiki taneta. Tinoda results. Andichira. Guys, muve neusiku hwakanaka guys. Hanzi ndaise munyama wangu ende haubvi munyama wangu iwoyo. Haubvi. Unoramba kuti munyama wangu uchitouya paunoti munyama wangu uya munyama wagara uripo umwe uya unoridza umwe. Kuto handiti uri kubhabhatidza. Hanzi mwana uyu cheta hure. She'll grow up and become a prostitute. Because you prophesied. Wakabhabhatidza mwana nechihuri ari mwana mudiki. Wakataura nemuromo wako pamwana wako pambeu yako kuti mwana uyu achaita hure. Akahure. Saka moshore. Wakabhabhatidza. The devil listens. Anonzwa guys. Zvimwe zvatinotaura the devil is listening and he takes advantage of that. He takes advantage of that. Ani muri kunzwa. Ngatigare panzvimbo guys. Mwari wakuitira zvakanaka guys. I hope I didn't offend anyone. Kana ndapinda mugadhoni mako guys, it was not my intention. Tanga tichingoonesanawo. Please forgive me. Anditika tosangana zvakare muchikamu chinotevera tiri pamwe chete. Bless you guys.